Hi guys, hi, how are you? How are you guys? Hi. How are you guys? How are you? Hi guys, how are you guys? Mori say, how are you guys? Hi guys. Come through. Let's talk. Today is a Friday. Friday. Kungoti kawedha ndo karikutrasisa man guys. Kawedha naya panzapa. Karikudididi kawedha mezva karikuita but anyway, kaita kuti titandare tiri mudzimba. Antika tambobuda tatodzoka. Kaita kuti titandare tiri mudzimba. Nokuti kawedha kai inovanda pinda izvozvi. Ya panzapa pasikunyatsoita musha. Tigadide kumbari titandara tipala. Guys, pote yawo muchitenga magrapes. Anoona? Munhu lawo magrapes. Pote muchitenga magrapes guys, muchilawo magrapes. Munhu ngambolawo magrapes kuitira utano. Ganda roda magrapes guys. Utano unoda kubura uchiligwa magrapes anditi zvite. Mbata mudila magrapes anditika. Mascara Seiko guys, I hope you're okay. Ngani botaka nekukwazisa mbinga dzedu dzeku UK, Australia, Canada, America. Makadiko Mascara Seiko mbinga dzedu. Muri Seiko mbinga ndati mbinga chete. Please kana usiri mbinga chimbomira pakona, mira pa side garap. Mbinga moro isai malafu nemalex mbinga dzepa diaries makadiko Mascara Sei mbinga Mascara Seiko Mascara Sei vatsigirive diaries mbinga Mascara Sei na beauty mbomira muri kuno ku Africa imine simbomira kuti morosa yani bomorosa mbinga Mascara Seiko muri Seiko team global how are you kana nchotara team global mbinga vanozviziya ku global kwawe ikoko team global. I hope you're okay. It's been long and tika tisinga saka we love you so much. I just want to appreciate you on behalf of Team SA from the bottom of my heart, right? I was just talking to some other ladies who had called me earlier on, right? And they were like giving appreciation, full appreciation. I ended up being touched as well, you know. Somebody was just saying, but sisimeli munoziva soka mwari anizuti ndinganamata ndichiti kuti mbinga dzedu dzepa diaries neku diaspora apaka mwari avaitire zvakanaka. Handina hangu mashoko. Munoziva kuti matsigiriro vanotita azvirevewo kuti havana problems. Azvirevewo kuti havana hama, but vanotsigira vedu vanomira. Mozati mukadzi aita utori mwanga uri munamato. Basically, zvikanzi mwari dai avaitira zvakanaka nokuti inini hangu, but she was like complimenting ashara tipa diaries inini ndakawana sisimeli munoza diaries aminoti mwari makakutumai sei kuti muvhure diaries. Ndakawana hama pa diaries. You made me connect nevamwe vanhu paupenyu hwangu handisina mbofunga ndakafunga kuti ndichaconnecta nevanhu vakadaro paupenyu hwangu. Zvikanzi ndobva ndudza zvikanzi ndine hama yangu. Sorry handizozivi kuti hama mucomment section zvaufa, but ataura kuti hanzi ndine hama yangu hanzi ndine hama dzangu dzakatanga dzichitaura muwhatsapp group kuti munenge muchideko kumachembere. Kwai pano pamachembere mumastreet umu. Kwai zvikanzi munenge muchideko kumachembere kokuya chicha munenge muchita kumachembere. Kwai pane zvanakusendera ndichataza beauty biula. Anomaona kwai ndikati kumachembere kokobho zvokuti ndokwatinotoda. Kwai zvikanzi munenge muchingotanga kufamba mwana shamba na simeri munenge muchimbodzidze. Kwai akati ndakura zvisingaiti ndadzidza zvakawanda zvisingaiti. Kwai ndikudhara uko kwanzi gore rino zvikanzi zvakaoma. Saka iwogori kuti tumwe kwai akanga mwa utakambotaura muhama yake ipadza achitaura kuti ari ani. Kwai zvikanzi saka hapana were vamunoziva vanogona kuita kunoenda zvemacCOS zvozvizvi zvokuenda kuUK izvi. Kwai ndobva ndamuti kwasisimeli kwai akabva angoti ziye kati kwai mashoko akambotaura kwai akati but taura chokwadi mai vayaka vanhu vanongotaura zvavanoda. Munhu bho zvekuti ende vanoshanda. Tiri kutoona kuti vanhu vakutonyatsosununguka katakatarisa. Ende so sisi vangu ivavo nehama dzangu dzaimutaura rubbish dzakapesera dzakuti teeresa shuwa pasocial media yese asi tinotaura chokwadi. Nderipi page chero titi vanhu vanoti havo machembere, but nderipi page rinoitwa kunge kudiaries kwenyu kwamunotambira kuya. Hapana chokwadi. Zvinenge zvichingoendeka vanhu vachingozviparigwa vanhu vachingoenda. Kwanzi ivo voga vaimbopa criticism. Ndikati yes, criticism yakazara mastreet. Criticism irimo. Saka tikutaura takadaro tatiri paconference call umwe ndobva takataura kuti ndikuti kune hondo izvo zviri kutoitika munoti ndekupi. Kwanzi ati ndipe mapictures angu ekuhaiti kana andina sisimeli. Tikati you don't have to prove anything to anyone.
Let them say what they want to say. Chatinoziva forward ever, backwards never. Diaries is far. And more, it's a threat to so many people. Atise look competition na anybody else. We are running our own race. And the traitor shedu pano. But we know kuti it's a threat. Kuneva mwivan. Hands never abo. Sisimeli pane shoko wandra makataura de kuti use social media wisely. Chokwadi. Mwana uyuka anga chisa paperwork yake yese nasi. Yakuinda kuball ku UK. Guess what? I'm just trying to inspire somebody pano. Do you know the person akumtengera ticket zokwenda ku UK? It's somebody wakasangana na ipano. Kutengerwa ticket. Rekubva muno mu Africa. Kuenda ku ball ku UK. Kunzi uya uone UK. She's not intending to stay there. No, she's just going to visit, see Europe. Andika kupenyu wake ndiye wakutanga mu family. Kubuda achienda ku Europe. Hakuna munhu nakamba kutsika. Kwari is like a dream. Invitation yake murukunzwa. It's not easy guys kuti vanhu ku diaspora kupanonzi invitation yeku visa munhu aburitse bank statement rake, aburitse ma papers ake, achipa munhu asingazivi wakasangana naye pa WhatsApp, pa social media, pa Facebook. Anoona. But akapiwa bank statement. Asubmita zvinhu zvake. Akapiwa bank statement rine mari svinhu. Toda kuti munhu yimpinga yepano pa diaries. Vakasangana pano. Murukunzwa. Handina doubt kuti visa noriwana because zvinhu zvake zvose zviri in order. Handimona. Chero advocate ari kuita wachansara kuti uyu everything is in order. Handimona. Zvese zviri in order. Hapana hama yakapa. Ihama dzakasangana nadzo pano pa diaries. So it's now up to you. Iwewe kuramba uchitenderera ma street. Uchitaura vanhu, uchituka vanhu kuti machembere. Anyway, tame machembere, we accept that. We appreciate. Because time boriwo vana at some point. Takatombonetsa kuti vadiki at some point. Andika but kukura ndikwe munhu wese. Andimaona. Akasvika pakuti iye zvino akunobhurutswa kuita. Kungono kwaachanochengetwa pa kune vanhu munhu akasangana naye pano vakave masisters. Vakatanga kushema problems avo. Iwe ramba uchimhanya neguwa mudikani. Wachinzwa ramba wakadzvanya paguwa rako, tsika paguwa. Handimaona. Kana riri kuzokuendesa fa, riri kuzokuita kuti uwane hama, riri kuzokuita kuti uwane people that are going to help you cross the bridge. Aiwa tinoti ramba wakadzvanya, ramba wakatsika. But all I can say is use social media wisely. Makamboona pakashoreka. Panotukwa everyday. Guys, kune munhu anotukwa mastreet umere seni na maititi. Let's be honest. Kune munhu anotukwa here kuvaroyi seni na maititi. Kune munhu anokatunwa here muvaroyi seni na maititi. Vari kweli? Handitori side and say I'm not team maititi. I am not team Madam Boss. I'm not team anyone. Ndovada vese. Handina team. Ina that team. Vese ndavatarisa vafana. Hanimona aita chakanaka I compliment. Aita chakanaka I compliment. Pandoona kuti apa comment yangu haikodzeri. I just watch ndoverengawo I just pass and comment. Hanimona. Hapana. But tarisai muone panotukwa ipapo, pakashoreka ipapo, panoplotegwa ipapo, grace after grace. And I want you to see vanhu vanenge vachituka. Ndoda kuti mumboina novhura vanenge vachituka Melly kana kuti Feli. Handika kana kuti Taira. Imboenda munovhura vanhu ivavo kuma profile picture ndo munozorora. Munozorora kugara pasi kudai. Kuzorora chekugara pasi. Na join mazada akajoinawo techingosangana wana zvema WhatsApp group na join. Hanimona. Tarisai muone vanhu vanenge vachituka Melly, Taira, Feli, join. Munopa kutenda. Munopa kutenda. Grace inenge ichiuya, anointing ichiuya, Mwari vachingoropapadza. Iwo chingoti ndiri kutuka. Iwo chingoti ndiri kukatunda, ndiri kuchembedza vanhu. Atina kuchembera isu. Zvimapikicha enyama emutaya ndenyu aya idrama riya. Isusu face the leads. Ende ndinotozora. Ndinototengesa mafuta ekuzora. Ende ndinotonyatsozora because my skin my rules. Ende ndotozora. Chero ndakatsva nemafuta angu ndinoigadzira. Fesi yoyo ndoigadzira yonaka nokuti ini ndinodika mafuta akasiyana siyana. Ndinototesta kana uri a promixer unotopromixa every new product yaunenge waona. Saka my chances of you kuti unogona kutsva sisi tukuno kuAfrica muzuwa ndatesta pandiri there then ndikaita chemical endrama ndinototsva but ndinoigadzira and it comes back to normal. It might take time.
Saka miromo yaizvamunenge mchitaura case. It's a case that you bring upon your life. Look at your lives, they are stable. Sakamira kuti nsi kunge mvura yemutsime. Life yako haikwiri instead inodzikira pasi because you are busy focusing on other people. And mona, you are busy insulting munhu ari kudya magrapes kumba kwake. Ndiye munhu anongochi ndiye munhu anongostuka magrapes eku food lovers. Eku food lovers. Kana kuti muwe. Hello papa. Tell me guy. 1:15. Friday asiyona kimo kari ka big. Esha. Saka. Akomana mari ndregere nasireka zvasana mboita. Ndete zvasana mboita. Ekuulis. Guys, anenge kabewa my injection. My injections, guys. Do I need to line? Guys, guys. And mona, who took us who cut you now? Who do you so not? Who do not life no balance? Oh, this life no balance. And mona, this life no balance. And mona, guys, use social media wisely. Muno zama kuseni papa pananchiti. Padatora video tukuenda kunyaya yedu ndo natinasi tukuswera pana rizi. Padatora ndindega. Padatora video makuseni papa kumukadzi wanaenda we matraxi yari kudriver mwana yari kudriver matraxi ya mukadzi yapapa. Antika ukwahla kama. Do you know that she just called me, that lady? Antika anoshofera magonyeti ake achibva kwanobva achindana na Botswana kupi. Saka anopfura nemuno muRustenburg. Anongowaka pa live nchingoti Rustenburg akafona nezuro akati sisimeli muri munoboti muri kupi? Ndikati muRustenburg. Maona. Zvikanzi ndiri kubva kupi kuBotswana ndoda kubatai pane ndine president yenyu. President, okay. Right. Makuseni zvikanzi ndikorera kuZirasti ndo makuseni. Makuseni apinzira ko. Sisimeni uona uya asingadli magrapes aisa angry face. Iwe nantika magrapes kuuliziwe. Usasa angry face. Ona uya kuza angry face guys. Agonzwa ne magrapes. Inotika magrapes iyo usigula magwava anitsa constipation magwava uruzviwa. Ndobva andifondera zvikanzi ndakuya anoona ndaenda papa pangati ndikati wada timira ndikudze patokwanisa kusangana gonyetera rizopindika mukati tanosangana kudikiriko patanosangana uko anoona guys ndikakudzai kuti munhu ari muno muSA anoona kungofunga kuti kuna sisimeri kwanzi ukaenda chawo. Guys, kwa ukaenda chakanaka wazviitira, ukaenda chakaipa wazviitira. Anoona, I did not expect that. Andina ndapindira minboss ndikakumbira kana kudi angoni surprise. Munoziva, handichataura hangu zvakawanda. Nokuti ndino zvachizonyatsa kuti ndiburitse, but iye anozviziva. Anoona, kuti chichaitika ipapo. Anoona, haiwa hana undipa mari, muzoti wapiwa mari, hana undipa mari, atondipa something chitori more valuable. Anoona, zvikaisi ndikati, zvikaisi Smelly, take this and go. Zvamunoita zvikukutu. Tichifamba kudai ndinoita kudownloada malive enyu. Ndoti ndofamba dzongwa murodi ndinge musina network. Ndinodownloada. Ese ndozoteera ndichifa nokuseka ndiri 1. Andimaona. So appreciation kai inenge yauya nezuro manheru. Kuma 6 ndakaita message. Andisara zvinhu zvokunyepa. Andisara zvinhu zvokunyepa. Ndakaita message. Zvikanzi Smelly ndikuuya kuRustenburg. Ndikati kuuya kuRustenburg kuri kunayaka. Ndikati ne road idzi dzakadai kuchereka nemvura yakanaya yaya usiku 6 indava munhu anogara kuJoburg uko. Anoona zvikanzi no ndikuuya hangu nemurume wangu asi tikuuya kuJoburg nevana kuRustenburg tinoda kuzongokuonai. Tosangana papi? Ndobva ndamuti alright ngatisangane pakati. Anoona zvakandinetsa ndikati ari kuda kufamba usiku hunohu achiuya kunoku kwakanaka. Takatotogwa picture iyi. Isure picture iyi. Iyi picture angara kuJoburg uyu. Vana vake ndo vaitora. Right. Anomuona pachizotaura kuti tosangana pai
apa chiti uya wait kune vanogona kutora mascreenshots torai screenshot torai screenshot achitoti tosangana paBP garage pachichi paMcDonald's tanosangana akasva kuno kundopa kuma 28 chaundikati time idzi bvafona svikanzi ndikuenda kuningikiri ndobva svika ndobva ndasvika ndobva ndamota asingazivana ndi akandiona wasobva kuda mota tamanyirana paya akauya murume wake iye nevana vake vatatu 2 vakuru vari kuinvest ne1 mudiki munoza I was so humbled ndikati mabva kuJoburg just kanzi yes tangoti da kukuona kuya kuzongokuona SIS ndiyo imwe wigi ndakapfeka ish asi kutara zvokunyapa imwe wigi dzimwe ndichapfeka 100% guys idzi wigi original and yakazara ona sesemwe yakazara musoro fondapiwa imawig anozondo basa rake anoita zvemawi anoenda kunzeuka chinoyoda iwo mavhudze kudhurai achitengesa anoona ndo basa rake ndakati ndakashaiwa mashoko munoziva ukanaka chakanaka wazviitira vaive kutuka muchingowokora muchingobukula vaive ukama muchinda kune hama dzenza munona dzichitambira pano muchituka munodei kumachembere machembere ari kuyambutsa vanhu vakawanda ayambutsa vanhu vakawanda know how to use social media animaona know how to use social media wisely social media ise vanhu vekutukana ukaona varoi vachiri kusura vachitamba zvokutukana kuno create ghost kugara pasi mukadzi mukuru murume mukuru kuti ndoda kuterroriza mbuya nhingi handizivi kuti mbozvibvunzai kuti muri right here amuna here mental health issues anotaurwa muri right here kutsva amunawo chiri positive chamunogona kutaura only negatives kungove group rekungoti tinoda kungokakatina vanhu asi guess what the disappointing news is vaya vamunenge muchiswedera muchitaura vaya vari kumberi ende vari kutoenda mberi ende havasi kumira ende hakuna pasocial media hapana influencer ichabatikana nekuti kwai kune kwandataurwa kuti kudi chinotoseka tigoya tichikutokonyai zvandiri kuita izvi kuti ndinyatsotrenda weekend yese because ndagarisa singazizi kutrenda inasi mboni trendesa iwo varoi mboni trendesa nyatsotaura kuti anga achitori mumana mboni trenda make me trend that's how we stay relevant please make me trend ina munditrendesi nekuti handawanda tuka ndigoni kutuka munhu handawanda tuka ndogona kutuka bana ndichatuki vanhu handika mungonitrendesa kuti zvandinongotaura izvo zvini kungoedita ofisi yangu iyoyi muchiunyanisawo that's the only way I can trend chinozonakidza vanhu vacho vamunenge matumira vaya vauya pano kuti kofesi ndoti hameno up to you to judge fesi yamunenge maona kwamaona iyoyi neyoyi kuti yenyu yamoda ndeipi handi mazviona saka izvo hazvina kana dhiri zvazve hazvina kana dhiri. You are wasting your time. Use your social media wisely. People are making money on social media. People are selling their items on social media. Create a content and empower yourself on social media. When you business, take it to social media. And saka bukure ma grapes sugar. Take shingo la ma grapes. Food lovers. I don't know. Anyway, guys, taura tafara nditika hande panya yedu ya nasi. Hande panya yedu ya nasi. Chekutanga guys ndine videos arina unyanya kundibata zvakanaka video. Ndokumbira namba dzekuchechiyo kana muna adziti tangopedza masports acho kana chikoro sachavharwa. Because ndakumbira namba. Namba ingabudi. Guys, it's not good. Kuti vana vabhule vamwe vanhu. Even kuchikoro kwana kubhuliwa guys, but vana vanzuka rotara kumba chinoitika kurova mangwana tinokutokuwedzera kubhula. Saka vana havatauri guys, check your kids. Maiona bullying yemwana yakachirwa mamba mamona achita kukwatugwa mamba nevakomana vakuru. Zvakafanana nesocial media yatovaone kune mamwe mabhuli atoziva aripo pasocial media pandatokontrola vanhu pasocial media. Ukutoti ukadai so ndouya nenyaya dzako, ndotaura nezvako, ndodai. Kune mabhuli atoripowo kutange ku high school. Stop it, guys. It's not right. It's not right. Vanhu vakauya pasocial media kuzofara nekudiva navangachikupombonoka. Kwese kune mabhuli. Even babasa unotowana paine bhuli.
unotowana paine bhuli pabasa paunoshanda panenge pane bhuli renge chotiwo ndini bhuli animaona bhuli pese pese ubhuli hukawo guys ka one day unotsi munoziva kunonzokurowa kana ukasasicho ukafira mberi kekunzi we want to teach you a lesson guys chisachiri musi wacharimwa ask me trust me on this one chisachiremi musi wacharimwa ani muri kunzwa sere nekubhula vamwe nekuchikoro guys kana tine vana vedu vatozati vane musika wakudzimba vanogona kubhula vamwe vana kuchikoro ngatitichitaura nevana vedu guys video yayo handingaiplay pana painogona kutiblokesa but ndaisa kustatus kwangu munogona kuiona kustatus kwangu ndinazorita ndekurenga hase kurengaya hakuna grepe rekurenga iwe rakaona zvarakaita nderekurenga irori nderekurenga iri iwe grepe rekurenga nekakafunyuka rerango mene zvarerangoita risina kahutano so nderekufood lovers iri guys saka mumafamilies mune mabhuli anyway nyaya yemabhuli ka ndikutsvaga phone number so that tifone pano andika tikutsvaga phone number tifone pano I can just give you a glimpse of the video andika ndofunga kana iri mukati tosimbotadza handichanyanyi kutadzai zvekunyanya kudaro kuti munyanye kuona zvekudaro ndongokuti imbijani kuti muone zviri kuitika then ndisazonyanya kusenzwa nazuka ndatisa pastatus mirai because ini ndichero kustatus kwangu ndichingokana ndichitaura kuti this is wrong ndinenge ndichingoadvocate handimiri this is wrong guys this is wrong guys haipedzeki kutarisika vurai ndozovhara mumvuri padiki haigoni kuti upedze kutarisa guys inorwadza hanimona saka bullying is wrong guys bullying is wrong truly speaking bullying iri wrong but ndibasire nokutsvaga number andika kuchikoro nhambe kuchikoro kuti fone kuchikoro so that we air our concern andika tine vabereki vane vanodza ikoko hanimona tine vabereki vane vanodza ikoko ka this is so wrong vana vanosvika pakuzviuraya nenyaya dzebullying idzi mwana anosvika pakuti wakuenda kuchikoro kunovanda musango hanimona nenyaya dzekurohwa kuchikoro kuti kune vanhu vanenge vachibhula vanhu pese pese pane vanhu mabhula yarimo even mumafamily medu mune mabhuli mune rimwe rinoda kubhula vamwe hanimona ndine imwe video yemwana hatizivi iyo inoda live yayo yega chaidiscuss yekuuk yuko nendaona mwana mutema achiita kukutsigwana nevarungu mai mwana mwoyo wangu wadambuka nepakati ndoita kunge ndicharova ndiri nefoni ndagwadziwa guys ndarwadziwa mai vakuru vachiti hit that face iyoyo rova face iyoyo kukuzirira headmaster akamira kudai so vana vechikoro vachigwa just because mwana mutema anga akatsikirirwa nevarungu achiti kana mwana mutema orova okunda vanhu zvimwe zvida zvisizvo zvinaire zvoya zvopindira vomudhonza bvudzi handiziva dai nachitomutsvagwa dai ndambomuona vandambotaura naye ka dai ndangomupa mari drink handinango mari zvedhuku africa asi ndikangomupawo kana 500 rand kuti iyi i10 pounds tenga drink because mwana iye ambozama kudzosera arohwa nevanhu kuda 4 hanimona but anga achidzosera that is wrong handi racism yakadaro pachikoro maticha akamira vabereki vachikuzirira umwana uye nemota yake kubva uko osvika omira pakamotikari yake vana vadiki ndofunga ma12 13 14 years okera vana vachirova mumwana kudaro hanimona handizivi kuti kuuk ndo mararamira kuti vana venyerai because ndiri ndosara ndasungwa musiwo ndikadzosegwa chake kunonofiwa guys kunonofiwa mudzimaimo munonofiwa kunoita mariro vobva vatondisunga vondidzosavo ka1 hanimona handizoti ndizvo here izvi guys imbobvunzai vana vanda kwamunoenda kuchikoro pada zvinenge zviri kuchikoro but vana vachitya kutaura because ukataura kumba mubereki ukaenda kuchikoro anosara achibhuliwa mo even maticha kana ari echirungu anosara achibhula vana mo do you know kuti maticha anotori mabhuli chaiwo maticha anotori mabhuli chaiwo mawe maticha ekuti anenge achitobhula vana andimazviona ndarwadziwa +474 haiwa iyi yakashota iyo namba iyo kwai mwana weye she's being supported Kathy V chinogodza chekuti taona varungu vakawanda vakamira ari kusapotwa nani nevanhu vatema saka ndiyo racism yacho kai varungu hobho chikoro changa chibuda paya varungu vakaungana hobho vakamira vakabata ndino vachitirova pana kuti varemure vana vachirwa vari kutirova saka who is supporting this kid vanhu vatema ndivari kusapota mwana uyu
Animona. Saka yatove ngikiri kai. Yatove racism yatove pakai. Kuti vanhu vatema visas vanhu varungu. So it's not right, guys. Has to do a petition. And mukona kuti ndimi kuita petition vanhu vatema. Saka what is going to become of that country? Imimi vanhu vatema ndima rwadziwa. Varungu right now vari kutofara. Havazvionesi because mitemo yekunyika dzamuri haibvumi. Anomaona. Saka vanenge asi ivo vacho vanoita mitemo iyoyona ivo vanenge vachitoseka nekuseri. Vachitonyaya nekuseri musiko imimi kuti ende akagona dai akarova gudo iri zvisingaiti. Ndizvo vanenge vachiita. Asi nekuti mutemo votakuita basa. Saka zvozodii? Ticha akaenda, headmaster uyu akaenda. Vana vacharamba vari pachikoro apa. Zvozodii? Ticha chadzingwa mangwana oenda. As we are at war in schools, our children are suffering. Thank you, my tower. That's what I'm talking about. Kuti zvozoguma nei saka? Zvozoguma nekuita sei? Saka muri kutongwa nevarungu nemushikoro vana varungu. Hatred yavo towards against vanhu vatema vanoiwana kupi? Vanonzwa kudzimba. Andika kumba ndoka zvinotangira vanonzwa muchitaurwa muchitwa kumba uchinzi mabhabhuna aya machii mazikudu aya mazitsoko. Hanimaona vana vanohakira vanotora zvamunotaura kudzimba imini. Makambona kuti mukataura kuti everyday mainhingi ndinochi zvokuti vanoroya vakapinda pamba pamwana anotizawo chiro asingazi kuroya kwavo. Vana vanonzwa kudzimba dzavo. As they said, if you are not happy as Africans, go back to your countries. You see? Saka vana vodi. Vana vaita sei? Kanzina Catherine kwasungwa vanhu 5 the law investigation. Catherine, taura henyu muchidaro tozviziva izvi. Mapurisa iwo ari kutosunga ngataura nechirudzi chavo kuti wakamugwa kwavagona. Ibasa chete. Ibasa zvakamufanana nenyika muchina nevarungu. How many times muchinyaya varungu pamberi penyu muchitaura shona? Let's be honest. How many times asi muchiseka navo? Muchiseka navo muchitomwa tea mese pabreak. Asi mungane muchivanyaya sekuvapedza kuvatukirira neshona vanozviwa. Kuno kuti unopera nechiAfrikaans iwo wapedzawo neshona. Rudo chego chegoro mukati ruri deep hapana. Mapurisa anongonzi nokuti mutemo. But you might be surprised kuti nyaya haina kwainoenda. You might be surprised kuti muchauzwa moda kunzwa. Haina kwainoenda. Muiterere closely nyaya iyi. Muyasoitarisa closely muchiona chokwadi. Anyway, hande panyaya yedu yanhasi guys. Nyaya tinayo nhasi. Itopic is sensitive. And jika itopic is very sensitive. And it's a very sensitive topic ish. And it's mukukura munhu kana akazvarwa akakura mwanasikana kana kuti mwana mukomana because ino affect vanhu vese. Mwana anenge achindikakura ndoda kutokura ndopedza chikoro. I want to become to be a doctor. Kana ndapedza chikoro, kana ndapedza kuita chikoro ndachapedza kuita doctor, I want to get married and settle down. Ndoita vana vangu, ndoita mhuri yangu, just like what my mom and dad did. Anditi anenge achidaro. Mwana okura, mwana oroorwa, enda kuuniversity opedza, mwana oroorwa. Andika aroora, apinda mumba. Anditi mbereko yoramba kuuya. Munoziva kana paine vanhu vanotukwa pano pasi, munhu asina kumbobvira akabereka mwana. Ukahwa vanhu vachidedzera kuti ngomwa vachiudza munhu, unofunga kuti ndivo vana Mwari. Ndo the alpha and omega. Ndo vekutanga nekupedzisira, the beginner and the end. Hakuna munhu anorwadziwa semukadzi anenge aroorwa akapinda marriage akanoshaya mbereko ari mumarriage. Shoko rinobuda richiudzwa munhu iyeye nembwa nekiti dzinomirawo nemakumbo tukuda dzichituka munhu iyeye. Munhu wese anenge awana chituko pamunhu iyeye. Tinokanganawo kuzozati kumafamilies kweduwo kwaunoberekwa kwatiri taura paya wakazvarwawo nevamwe vanhu. Vamwe vanhu ava vanogona kuzoshayiwawo mbereko iyoyi. Kana kuti uchazvara vana vako, andika vanogona kuzoshayiwawo mbereko iyoyi wozonyatsokuona nhamo yacho.
hakuna munhu anorwadziwa semukadzi zvikuru sei, because varume kazhinji kacho kana makambozvitarisa like especially musociety yedu, varume chero ari iye varume variko vasingabereki but havabvumi, anorasira mhosva kumukadzi. Anomaona variko varume vanenge vane malow sperm count, anorasira mhosva kumukadzi kuti mukadzi ndiye asingazvari. Anomaona mukadzi azvari, iye chero kuenda kwadokta iye haadi kuenda kwadokta, anenge achiti mukadzi ndiye asingazvara. Mukadzi anonzwa nekumuiswa zvinhu zvakasiyana siyana veduwe, anonzwa zvinhu nekumuiswa. Vana titenga kati gararai nekusaidi, varume vana vamweni vogara nekusaidi, vamweni vanenge vari pasenda. Anenge achiudzwa kunzi mbwa yakwaichi imbwa atifidhi mbwa ameno wedrimwe ranamboona tachimboidiscussa topic somewhere. Anomaona chitaurwa kuti ndakaudzwa kunzi chi ameno tikufidha mbwa isingadi ameno somewhere. Anomaona mhosva isenonanga mukadzi konzi zvangufanira kungofidha dhiramu risingasari. Anditika guys, munoziva here kuti vanhu vanosikwa naMwari? Ndoda kumbotaura neuyo akashama muromo wake. Zvirikomo zvinonyatsopinda munzeve. Uchishama uchiudza umwe mukadzi kumba kwenyu ikoko, kumaraini kwenyu, angave murora wako, angave vatete vako, kungave kupi, uchimuudza kuti uri ngomwa iwe. Munoziva kuti munhu asanosokwa naMwari hakuna munhu anozvisika. Do you know kuti dei zvaigoneka munhu wese aikontrola life yake, kana kuti aigona kuzvikontrola zvese, munhu nemunhu iko zvino zvangadai sezvada. Kune vamwe angadai vanichitokana nevana 10, kune umwe angadai ane mwana kana 1, kune umwe angadai asina kana mwana wacho because anenge asingamudi, asina basa nevana. Koita mwana kuti ndoda kuzvara 1 chete, I don't want kukura manchingo. Makambona varungu normally vazhinji kana vachibereka vanozvara nema C section, makambozviona? Havadi kushandisa ku VJ iko, vanoti hanzi kunodhamba, havadi. Vanoda vanotoenda kuoga kunoti ndiitei op, itwa op C section yake mwana obuda. Isusu vanatema totochikawo ma C section aya vanoda kunobudisa nenormal birth. Antimaona ichoice yemunhu, munhu ane choice paupenyu hwake. But sometimes zvimwe zvinhu zvatinotaura tichiudza vamwe vanhu it's wrong. Munoziva kuti Mwari vanenge vachiona. Do you know kuti God will be listening? Do you know kuti in whatever that we do God listens? Ndakambokudza ngati pano pasi hakuna mahypocrites sevanhu kuZimbabwe. Tiri mahypocrites. Sunday Mwari uyu tinomuziva. Ukaenda kumapeji kwedu mastatus ariko zvatinoposta ndezvaMwari, but miromo yedu ifuti. Miromo yedu ifuti. Mumafamily group munotozikamwa murora ari pataiti. Makambotsvagawo here hanzvadzi yenyu kuti muone kuti hanzvadzi yenyu haisiri here isiri kubereka mwana? Makambotsvagawo here umwe munhu kuti muone kuti hanzvadzi iri pamwe inogona dare newo malow sperm counts amuri kutaura iwayo? Koita umwe munhu wokuti she cannot even look after the kids. Dati muone kuti mabasa aya ndeyaMwari. She can't even afford to look after herself. Akangorara nemunhu ka1 chibereko chabata mimba, akangopamhiwa futi chibereko chabata mimba, akangopamhiwa futi chibereko chabata mimba. You find it at the end of after 5 years mwana yane 22 years ane vana 3 kana 4. Mukona zvandokudza ndezvaMwari. Achitomwa pilizi chitokuza kuti ndiri kumwa mapilizi ndiripo pa ndine lupiyo chibereko chinobata mimba kusiyana kwevanhu. Koita somebody who can afford even to look after those kids, kutotora vana nemweya wake nedoro rwake rwese, anotadza kubudisa kana 1. Kune vamwe vakati zvago vasina chibereko. Ndofunga munomuza tinai wedu panapa, tina Zeri pano akatozvarwa asina chibereko, and it's something that she later knew late paupenyu yake. Kuona kuti makore aenda, ini handindi kuperiod. Vamwe vana vese vandadzana kutopedza secondary school vari kuenda kuperiod nemhaka yei, kwakutanga kuti vachizvitsvaga kwakunonzonzi haana chibereko, hasi yeoga vakawanda. Saka kune vanhu vanoshama miromo vachituka vanhu vacho kwakadaro, mungava mufamily, gadzisai miromo yenyu. Sometimes munozviunzira zvituko nezvinhu zvamunotaura, nokuti munhu anosika vanhu ndiMwari. Dei taigona kusika vanhu kumba kwenyu maingonotorawo dhaka moisa apo, moisa munhu ane sharp nose, moisa munhu ane maziso amunoda imimi, moisa munhu ane muromo wamunoda imimi nenzeve dzamunoda, mogadzira nemusoro wachona neskin, mofemera mweya wenyu, munhu wenyu ofamba. But hakuna munhu ane simba rekugadzira mumwe munhu kunze kwaMwari. Zvinhu zvamunenge muchingotuka muchitaura pamusoro pevanhu zvinhu zvacho hazviiti. So nhasi ndoda kuti ndimbovhurira, andika it's a venting session, and it's a venting session. Ndoda kuvhurira. We are here as sisters pano paDiaries
ndepemachemberi. We are here as sisters to listen to our own sisters as well who are going through a lot like now. Wakaropafadzwa iwe une anointing une blessing iri pauri wakatadza kuita mwana marriage uripo pamurume wako and you are happy muri kufara murumba menyu. Kuna akaroorwa 3 years back zvokuti hatingatadza kuita mwana but already akatolebhliwa kuti zingomwa iri hari zvari rakatora chibereko rikapamuka. Kuna akatotaura mashoko iwayo 3 years nguva ndeyamwari. Toda kungotisimbisana navo, toda kungonzwawo what they went through. Probably wakatoroorwa ukapinda mumarriage yacho iyoyo ukanzwa mashoko ukapedzisira watozodzingwa. We want you to open up, share your story with others so that vamwe vanzwewo, vamwe vasimbewo, vamwe vazivewo what is happening out there. Nokuti kuno mwana unonoka kuti kubata nhumbi yacho achizobata. Plus muvanhu vechikadzi zvakawanda zvinoitika. Kune anonzi mafibroids anomera kuvanhu vechikadzi. Hakuna munhu anoapply kumera mafibroids. Rinongomera unochotrabva nekupi. Handimaona. Rinogona kutadzisa kubata mwana zvachose. Asi hauzive position yemunhu unotaura kuti ngomwa. Kune anonzi macysts anogona kumera panhukadzi. Zvinhu zvinongomera internally within. You can never know kuti now unless waenda kwadokta kanoita scan akaona kuti kana kuti waota masymptoms achona kuti une cyst. Rinogona kutadzisa kuti mwana. Kune zvechibhoyi chaiko chinonzi sare. Sare rakatadzisa vanhu vakawanda kubata mwana. Chinhu chinongomera pamunhu, umwe atozvarwa naro, umwe atoita rekuroyiwa. Mufunge rinotadzisa kuti abate mwana zvachose. Hani muri kunzwa? Iwe unongova nemuromo wako kubva kuti zingomwa. Pamwe munhu yabayiwa nekuchekwa, sare rinochekwa nereza scan. Imagine reza ichitambira pamuviri wako. Iwe ungoya utaura zimuromo kuti zingomwa. Kune vamwe vekuti anenge ane jeko. Kune jeko rekutoti munhu akatanga kuita period kai munotohwa tsitsi. Achirutsa nekurutsa. Achidi jeko rinotiza zvakare kuti munhu abate mwana kana rikaoshekwa panorapwa chaipo chaipo. Zvakawanda, there are so many factors. Zvinokwanisa kukonzeresa kuti munhu asakwanisa kuita mwana. And nenyaya yekuti isusu tine miromo tinogona kutaura. Tinoda kuonekwa, tinoda kuonekwa. Zingomwa irakapa chibereko mukadzi kahla. Do you think that person ari happy nezvanenge asangana zvako? Do you know what she's going through kati mupenyu wake nenyaya yekushaya mwana ikoko? Mwata nhumbu dzichibva. Exactly. Mwata nhumbu ikangosvika pa 3 months kana pa 4 months mimba yayobva. Aita 10 miscarriages. Anenge achizi zingomwa. Ari kuita nhumbu dziri kubva. The reason hapana anosiva. Iwo yaobva wati zingomwa. Amen. Zvakawanda zvinoitika pavanhukadzi. Zvakawanda. Umwe anogona kuti nhumbu inopinda kana muchichubhu kana muchii. Amen. Handimaona. Konzi chirega. Mwakatodzana dhokta usaita mwana. Hauna mira zva. Haana kuzvisika itofarawo kuti ndodawo kuita mwana. Ukauya hako iwe unogona. Ukataura hako kuti ngomwa chudza munhu. Do you know what that person is going through? Ukuziva zvakusangana nazvo mumba make every day. Koti garira neko akauya kusocial media munomutuka. Kumba wake murume ari kumugarirana. Akaenda kuhama dzemurume kuti mukomberano. Guys. Amen. Right, ngaidise namba. Toda vakambosangana nemasituations akadai. Kushandisa iyi mazuva ano. Ndosa uchinzikana munhu akaita nhumbu kunonzi makorokoto. Handimaona. Nokuti hasi wese anenge ari privileged. Handimaona. Akapiwa ropafadzo remwana. Saka kana waita anoti makorokoto sure. Nokuti it's not something chekuti chinongononongwa mustreet. Anti mazviona. Saka we want vakambosangana nemaproblems akadai. And tell us, share with us how it started, what happened, chii chakaitika. Antika vamwe vanzi nice wig. Thank you very much. Wig idzi ndaisa number padenga very cheap, and especially ema wig tuti awe mwacho mchaona. Handimaona iripo wig. Toraiwo number musupport hanzi admin. Hana ndaisa number. You can call in on that number. Tika add hana network inogona kunetsa. Handiona zvekuma edish. Kate zvokuti tiite zvekufona. Antika so that also masingadi kuonekwa mafaces avo vanoda ngotaura dzinyaya vave safe. Let's protect vamwe. Handimaona because imo mumcomment section chandakaona vamwe vanenge vachitofollowa panapa vari group family yose vanotozobata kuti ndini gaga achitaura anogona kutondoifira
nhasi kumba iyoyo. Vana vatete, iwe wakantarisa uri vatete veumwe munhu. Handika uri muroora wokumwe munhu, uri vamwe neumwe munhu. Zvatinotaura pavaroora vedu kana kwatinenge tiri kana kwakadzi vehanzvadzi dzedu, let's be very mindful of our words. Imo mucomment section dzirimo nini, vana varoora vanotodaro, vana vatete vanotodaro, varimo vantu varipo ende vanenge vachitoti ndezvavo izvo. Mutoripo asi shoko harivhikwi. Tsiurikai, siyanai nekutaura mashoko. The best that you can do, at least be there for your muroora. Mirai nemuroora wenyu, support your muroora, zvichaita muroora. Handiti zvichaita muroora kana maona kuti manonokerwa. Handitika muudzei kunotengeswa vananotenga, alright. Kana maona kuti manonokerwa imimi according to your own time, ndimi Mwari, chimudza kuti ndanotenga vana kuShoprite uko, ainde anotenga uye navati ndauya navo ndatenga. Mwana haatengwi, guys, anogadzirwa. Kugadzirwa kwacho mwana anenge avhurira, mwana anenge atendera. Uripo wakwakantarisa unodaro, muri vamwene. Kune issue tonetsa right now, muripo. Tsiurikai vamwene. Tsiurikai vamwene. Vamnini, tsiurikai. Vatete, tsiurikai. Handiti ndizvo. Right, phone guys, number ndaisa. Those who want to call in phone items. Phone items, vada kufona. Phone phone yangu ichinonzwa kubudisa namba. Inoita zati ikuringa. Hava kumana. Onai. Iri kuringa asi yakaita blank. Saka ndodaira sei. Iri kuringa asi yakaita blank. Zvino ndoiona sei message yacho. Phone call yacho. Hello? Ayapinda. Alright, Hello? Okay. Hello? Hello? Maswera sei? Daswera. Nyaya mataura nhasi yakasikana mudoti tiswere takarara mumagumbezi. Ayo. Tine nyaya ichauya kuma 4-5 kana magetsi adzoka kuZimbabwe. Ichazota kuti museke ndosara toga titaure masikati ishi. Okay. That's the story of my life pandandakamboroorwa. Ini ndakaroorwa. That was 1999 ndichiroorwa. Unoziva unoroorwa pese. Vanhu they expect kuti kana waroorwa wakutobata nhumbu, wakutofanwa kutenge watoneka mwana gore richipera. But vanhu tinopiwa makomborero akasiyana. Tinopiwa nguva dzakasiyana naMwari. Ndakaita at least about 8 years. Pa8 years ipapo dzimwe nhumbu dzaibata dzichibva. Ndikabudza kuti ndakabata nhumbu dzinenge 8. Dzinenge 8. Dzese dzikabva. Dzese dzikabva. But dzimwe waiudzawo hama kuti ndozviri kuitika. Dzimwe nguva wakanga usingakwanisi kuudza hama, waingosafa in silence. Unosvika pakunzi nehama dzako chaidzo. Dzako dzekuti unenge uchiexpecta kuti they're supposed to be the ones vanosympathize newe. But vanosvika pakusasympathize newe. I remember rimwe gore tete vangu vakauya tasangana kuLondon uko. Tatiri parufu rwemunin'ina wangu. Zvikanzi saka iwe uchaitira murume nhumbu rini iwewo. Kana zvichinetsa kaunongotudza tiona zvikuita. Ndakavatarisa ndikati, you don't know how I'm suffering. You don't know how I'm feeling. Nekuti zvinhu zvokuti unenge uchirarama hazvitaurike. Ndaiti dzimwe nguva ndikapinda ndakaita nguva yekuti ndandisingakwanise kufamba mupaki nekuti ndandisingade kuona vanhu vachipusha mapurema anenge ane vana. I know. Zvinhu zvaindiomera. Ndakasvika pekuti ndaiti ndikaona kana muchechi mwana achinge azvarwa. Ndakasvika time yekuti ndaisuduruka. Vanhu voshandisika kuti ava vari kusuduruka sei. Kuti ndandisingaendi unoona mwana iye achiri muchechi.
not kuti ndandine utsinye nezvazvo asi kuti I couldn't control my feelings pandainzwa mukati ndaingoti Mwari, why not me? Musapese pauchabvunza mubvunzo wokuna Mwari anenge achikuudza kuti nguva yako haisati yakwana. Asi hama dzevavu dzemurume manje Mwari uyu seka namonge rugare akatanga akaudzwa kunzi anofunga kuti nekuti ndiye ane mari anofunga kuti zvinoshamisa kusaita mwana. Isi kutoda pfuma, tikutoda pfuma vana. Paunoenda kumutsva unonobvunzwa uchinoona hama kwamweno kunenge uchinobvunzwa saka zvamauya kuzodii kuzotiratidzei. Munhu dzandakanga ndauti ndikaenda kuZimbabwe ndandisafambire vanhu ndanda kungoziva kuti it's either ndinoenda ndonoona amai vangu ndokwira ndege ndodzoka. Because yokuti wasvika uchiti ukuenda nerufaro wakusvika papo wakurudzwa kunzi matigirei. Saka ndingauye nevana chete here. But zvinoita Mwari 2005 Mwari akandinzwira nyanja ndikapiwa mwana wangu wekutanga mukomana wandakabatawo mukomana. Ndakafara zvokufarisisa zviya. Asi nekuti ndakanga ndine problem mwana wangu ndakatadza futi kugara naye. Ndakangokwanisa kugara naye 6 months mandakwidza mwana ndege ane 6 months ndivaenda kuZimbabwe kuti ndisarenge because ndakazvara mwana uyu musi wekutomuzvara ndakatadza kuzvara mwana natural. An angel just came akanditi mwana mauters ako abreka but sei mwana asiri kubuda. Vakatraya kuita matest ese kusvika akaita zviya zvekupinza maoko kuti afile kuti mwana ari papi. Akafila mwana akaona kuti mwana ndakanga ndine something chachakavhara the way yekuti mwana abudi naye. Ndakutokuita kuCC-section pandaendeswa kuCC-section ndaopareta ndakaonekwa ndine big fibroid ranga rakakavha chibereko chese. Saka nometa nyangwe daida kuzvara mwana ndasingamuzvari aifa kunzi hana akazvara. Ndainga ndakainjwa ndakasafa ndakastrugula nekurwadziwa asi mwana akanga asingabude because chibereko changu chese chakazara nemafibroids. Ndakasara ndikarapwa ndobva ndaudzwa kunzi tikukuopareta but machances ako ekuita umwe mwana hapasisina. Saka then you've got only a percent 0.1% yekuti uchabata imwe nhumbu netreatment yatakuwa right now. Saka I just surrender ndikati Mwari chero mandipa mwana wangu ine mumwe chete ndinogamuchira. But Mwari anoita kana Mwari ati it's your time, it's your time. 2008 ndakabata imwe nhumbu ndakazvara mwana wangu wechi2. Through that ndakaenda kwadoctor zvikanzi you cannot be pregnant. Iwo takutokudzosera bheki kugaini wako because gaini wako marecords ako zvinoratidza kuti haukwanise kuzvara mwana wechi2. SIS MELLY ndakarwara to the point yekuti ndaiti kana ndakamira ndainzwa kunge mwana ari kubuda. Chibereko changu nekuti chakasungwa saka chairemerwa nekukura kwaita mwana. Ndakagara sometime ndisingagone kana kuzviitira kana chunhu ndiri pabed rest because ndaiti ndikanzi ukaita basa anything can happen. Mwana anogona kubuda one tichaluza amai kana tichaluza mwana. But ndakaramba ndakashingirira ndikapiwa mwana wangu wechi2. But mashoko ekunzi ngomwa, mashoko ekunzi munhu hauzvakare, mashoko ewo haaperi. Nyangwe izvozvi ndine vana vanokudai SIS MELLY. Mashoko ewo akapera mukati memwoyo mangu. Ndoti kana ndakatarisa vana vangu ndinoti Mwari makaita henyu. I pray and believe kuti Mwari pavakandipa vakanga vanzwa munamato wangu. Vana vangu kuSIS MELLY ndinoraramira vana vangu. No matter how the marriage yangu yakazopera, but because I've got them 2 boys, ndine something to look forward to.
ndine something chekusvurira maziso angu makuseneka ega ndichinamata ndichiti Mwari makaita henyu, Mwari makandipa vanyaradzi mukati meupenyu hwangu. Handifunge kuti pane anokwanisa kundisudurudza parudo rwandinarwo nevana vangu. Kune vasina ndinoti Mwari achakuitira nyasha asikana. Mwari achakunzwai, Mwari ari kunzwa munamato yenyu. Dzimwe nenguva isati yakwana. Inini it took me years, 8 years kuti ndibate vana vangu. But ndoda kusimbisa kune vasina vari kutoziva kuti havasisina kana havasisina hope. Kuti hatina mhosva. There are many ways to have a child. Anogona kunge asina kubuda mudumbu mako. But you can adopt your own baby. And have your own baby. Unogona kuchengeta mwana kana wechamwari yako chaiyo unofarira. Ugomuchengeta kumwana wako. Unogona kana kutsvaga kana nherera dzimwe dziri kwameno. There are many ways. Kana Mwari akati uchabata wako, uchamubata, hazvireve kuti achabuda mudumbu mako ndikumwana wako chete. When I see kids around, it's like iko zvinoiti nenyaya dziri kuitika muzvikoro, vana vachiabuswa, zvinorwadza. Asi tinofanira kusimba. Tinofanira kumira sanamai. But kuti mumwe mukadzi adaidze mumwe mukadzi kuti ngomwa, madzimai ngatiregerei. Chironda chisingaperi, chironda chisingadzudzuluki. Saka ndinongoti hangu for now I'm thinking ndataurise ndipewo vamwe mukana. Sisi Melly tobata. Madzamisa mashoko maitawa. Maitei, Mwari kuite zvakanaka. Thank you very much my sister. Okay, bye. Zvakaoma. Topic yanhasi toda vakasimba guys. If you are not strong, usateerere topic yanhasi because tichabayiwa nekuchema pano. Hello Kola. Hello Kola. Musha muri seiko. Wedzrai volume kufoni kwenyu. Ndokumbira kuti mwedzere volume kufoni kwenyu ati hamuna volume. Okay, mira. Murukundinzwa? Ya takunzwa. Ndivisa ma headphones. SIS MELLY mauya netopic inorwadza. Inini ndiri mukadzi ane kuma 50. Ndakamboroorwa SIS MELLY nemunhu wekumusha kwedu kuZimbabwe. SIS MELLY zvandaiudzwa kuti iwewe vabereki vako ndivo vari kudya vari kudya vana vako. SIS MELLY pakasvika pekuti indoda yakagcina masisters vanatete vakatsvagira mashamwari avo murume. Ungakhuluma ngesindebele sisi wami ngizobatshela ngesishona. Yes, usisi wangkhona wagcina esesenzani, usisi wangkhona wagcina edingela, ubani wagcina edingela indoda umngani wakhe ukuthi etwe lo mntwana. SIS MELLY babebuya so endlini ngase-South Africa by then, babebuya endlini SIS MELLY bethi into engazalelo into ongiwa abadla abantwana. Mina ngithi ngi-last born. Alright, hold on. Mukataura mutaura ndivape nekuti handisati ndanyatsowe perfect ndi kudzidzirawo. Hanzi ndakasvika pakuti vanasisi vemurume vakanga vakakuya neshamwari dzavo. Shamwari yake akapa murume wangu kuti azvare mwana. Vaigara kuSouth Africa time iyoyo. Animaona. Kwanzi vaiti vakasvika kumba kwangu musikana wao yatete nemusikana wao vachiya kuzina murume wangu konzi iyi mbwa isingazvarishi. Ndo zvavaitaura. Enderai mberi. And then inini ipapo SIS MELLY ndoita sei sisi vangu vavashaya vavasiya chii vavasiya vana 2. Saka ndati chii ndati Mwari kandibatsirei ma-insult handaiona SIS MELLY. Sometimes ndichirohwa ndichikurohwa SIS MELLY kana ndichiti kurohwa chirohwa. Hapana chinhu chandisina kumboita. Ndakaenda kunochekwa zvawataura lokuyani kukhulumireyo kuti masari. Ndakaenda kunotsukwa SIS MELLY. Ndakaenda ndikachekwa ndikadzi mafibros ndikabviswa mafibros acho. Sikwanzi mafallopian tubes angu ari blocked. Kubva ndagadzirwa SIS MELLY. Vandangoita sei vandangoti Mwari ndibatsirei. Sister wangu vaita sei vashaya vandangoti ini ndakutiza ndakuya kunoku kuUK. Pandakazouya kuUK ukuziva wati
ndakasanga vanhu vaindinyeka ndichonyesaba sisimeli kuti ini handitise handiwani vana vandazosangana nemumwe ndine 15 years ndowesouth africa ndiye wandakazodanana ndakamudza story yake. Guess what kamera sisimeli abantwana ayisukuthi umntwana womkhiphe esibelethweni wena uye nje kuphela indoda ilabantwana babo abayi-2. Okay. Mina ngathatha abakasiko okay, ngathatha abakasisi wami abayi-2 ngathatha plus kabrother wami owafayo khona lapho so 6 sisimeli akwazi ukuthi angifili futhi anymore ukuthi andinabantwana. Wow, very good. Uyakwazi ukuthi even indoda yami ingakutshela lapha ukhulile omunye uyathi ngutshele biological mother wami nguwe. Umama kamzala uyakwazi ukuthi ungabathola, uyakwazi ukuthi abantu bathi nginamanga bathi hayi ulamanga wona labantwana. Exactly. Uyakwazi futhi bona bayala abantwana ukuthi ungatshela abantu ukuthi awula even indoda yami yathi ungatshela abantu ukuthi awula abantwana wena wona labantwana bayisi. Look at God. Sisimeli mangithi uyazi ukuthi mina abazeleyo shemnyake ngitsho ngithi yes ngazala but la ingabazala abantu inganike uNkulunkulu ukuthi abangasibo uyakwazi yimi nje ephonga ukukhuluma namhla because itopic lenyanga. Exactly. Mina ngiyolabo mina ngilala esayidini ukuthi even ngisina kumbereka wakandaka But you have that. Yes. Ndineva na 6 Maria akandipha. Amen. Hallelujah. Wonderful. Wonderful story. 3 vari kuSouth Africa ukuthi abantu ndifonera every day. Even vasikana vemurume vasikana even kana vane ma-problems nemaboyfriend avanhu vakuru vakuma-20 vari kuma-30 something vanofonera amani toita sei usauti handiti is mother talk saka imi muri kufunga kuti chi is mother talk uza ndinodhila nema-problems even baba wandisina kumboona uza even nevana vasister wacho vatete vangu vakashaya ane vana vakomana uza atondida ndoechi7 atoti mama anondibudza zvaasingaudzi sekuru vake swanzi uri mai wedu wewo swanzi Marika akatibatsira kuunza uza kivokati Mwari akatibatsira kuunzira amai saka but sometimes handisikuti yes Mwari but Mwari takapiwa zvapiwa ngokuchiyana vamwe vachapiwa vamwe havana but Mwari anowipe matears vanoita seini uza anokupai anokupa mumwe wemumwe anozokuchengeta semwana wako kudarika lava avazele uti vanhu sometimes ndombokanganweni kuti dini vamwe mumwe wasister wangu atove nechini nemuzukuru uza gogo ava ndivogogo of course uza Mary I'm so happy handichafungi even nekuti nditsvage kuti ndipese nongoti Mwari zvamakandipa ndakugamuchira. Saka thank you so much for the topic and abafuna ukuthi they must trust in God. Oh yes. And uanswer ngendlela ezijiyene kulabanye uzobanika kulabanye totally vela totally but nakho kwakukele. Wow, thank you my sister. Wow, uNkulunkulu makengakuniki uza kuwipe ngabanye abantwana yes. Ndibathanda embrace wenze ngabakho, don't push them away. Amen. Thank you my sister. Thank you so much. Thank you so much. Wow, right. Sisweda vari kuti vari marriage meme kuti vaivigirwa tete vakanouya neshamwari yavo kuti idana nemurume wavo vachinzi mbwa isinga zvari vakasvika pakunesana nemurume. Sisi vavo vakashayika, sisi vavo vashayika vakasiya vana 2 kandi pakafa sisi vavo ipapo ndobva vadisaida kutiza muno muSouth Africa vachienda kuUK. Saka vakamanija kutiza vakaenda kuUK. Vaenda kuUK vakabva vaenda nevana vasisi vavo vaya vakanogara kuUK. Andika vagara kuUK 15 years later ndobva vasangana nemumwe murume kuUK ikoko. Andika vasangana nemurume uya havana kukwanisa kuita mwana nemurume uya. Ndakamudza chokwadi choupenyu hwangu. Murume akati it's okay, murume yanga nevana vake 2. So vakabva vatora vana vasisi vavo 2 ndokutora vana vemurume uya 2. Andika ndobva kwaita hanzvadzi yavo imwe yakashayika ndobva vatora mwana uya hanzvadzi yavo yanga isiya futi mwana uya ndobva vaita mhuri. Saka hanzi ndine vana vangu vese ava 5 ndogara navo. Hanzi vana vemurume wangu even vana vangu vasisi vangu ava even mwana hanzvadzi yangu havadi kunzwa ndichiudza vanhu kuti handina mwana because ndivanototi imi ndimi mai vedu. Kwanzi vanotaura kuti Mwari akatora vana mai vedu for a reason
kuti imi muve mai vedu ndimi mai vedu. Hanzi vanotondudza zvinhu zvavasingaudze dzimwe hama dzepadhuze. Ndimi mai, kwai ndikatoudza vanhu kuti vana havasi vangu, hanzi vanonoramba vanoti vana vako. Kwani saka inini handisisina that gap rekuti mwana kuti kudino kuti ndinavo vana 5. Hanzi saka vari kuti saka whether mwana zvire kuti mwana wawazvara mudumbu mako chete, handika mwana wehama yako asina mubereki, mwana weshamwari yako asina mubereki, tora uchengete umuti mwana, nekuti kune vamwe vasina tobvere vakapiwa chipo chemwana kubva kuna Mwari. Ene mubhaibheri dzirimo ngomwa dzemubhaibheri, anomaona. Then koita vamwe vakapiwa chipo chevana ichochi, handika koita vamwe vakangonzi naMwari, imimi muchachengeta vana vanenge vasina vakaraswa kana namai. Saka gamuchira ida vana ivo zvakaranzi ndine vana vangu ini handina void because I have my kids. Vatoveni vasukuru vaya vanoziva kuti havatozivi chokwadi, vanoziva gogo wavo kuti ndini gogo. So such a story guys, wow, such an inspiration story. Hanomaona. Saka guys, muri kuzvinzwira handitika I want you to understand and listen to what vakadzi goes through mumamarriages umu. Hello my sister. Hello. Maswera sei? Maswera. Taswera. Ini ndiri mumwe vamwewo ari mumasituation aya ari kuitika. Ini ndinoona kuti chinoitika ndechekuti kwandakaroorwa inini vanhu vekuti vanoti inini pamwe ndine mwana wangu, muri kuona. So whenever pavanotanga kutaura nyaya yekuti mwana vanotanga kuti zvoni ari kuramba kuitira mwana wedu mwana because iye agara ane mwana. Chinoitika ndechekuti inini I'm so close kuvana vemasisters angu vese, ende vese vanhu vekuti tinowirirana. Saka vanenge vachingoti mama. Saka pese panotaurwa nyaya unotozoita nyaya dzekunzonzi the reason why yavari kutaurira kuti hausuda kuitira mwana womwana inyaya yekuti vanhu kufunga kuti iwo utori nemwana wako, saka uri munhu wekuti hautodi kuitira mwana womwana. And chinhu chinonetsa ndechekuti like last time vanohotspota vabereki vemukomana vanohotspota mwana wavo womuti iwe womupa pressure. Kana vamupa pressure iye anozouya otaura kuti inini handisi serious. Kwauri wewe manje? Yes, but iwe hausi serious. Like last year sikanzi hausi serious. Dai uri serious ungadai uri kutofamba uchienda kumapostori uchienda ndikati nini mapostori ndikagona kuenda kumapostori zvinoshandirwa zvita sei, but sometimes ngatitange tatarisa kuti situation yakamira sei and ane problem ndiani. Kuti ane problem ndiani. Amnamboenda madoctors? Ndakaenda ndega. Then zvikanzi hapana problem. Ndikatora itiko iwewe ngatichiendei. Anga unoona kuti nyaya yese inorasirwa munhu wemukadzi uchinzi zvoni ndione problem. Saka anenge achingoti iye ndiasiri serious. Userious ningochinzi nekuti iwewe haudi kuenda kunoshandirwa. Unongoda zvinhu zvekuti uri kuenda kuchechi muchinonamata, uri kuenda kwadhokta, hausi kuda kuenda kumapostori. Kana mapostori kanoshandirwa panyama pachona anozozvibvuma here? Hapana. Akasike kutanga pane mamwe mapostori kuti unoenda unonzwa unoita kunge uchadya zvese unonzwa nekupuwa zvinhu zvisingashandi. Unonzwa unopuwa zvinhu zvakawanda zvisingashandi. Saka pane pamwe pekuti unotonyatsoona kuti apa inini hangu I think nhumbu yechi6 dzinobva. Saka iye anototaura kuti inini ndinotozviziva kuti munhu anga atova nenhumbu, but iye anenge asiri kuita serious yekuti tofanira kuenda kumapostori, ufanira kuti anzanisa idzikamiswe kuti isabve. Ndikati inini ndine Mwari here. Ndo zvinhu zvinoitika,
plus unonzwa nemazita basa unopiwa maniki ama nemuningona hobho nosikatomazivi chete asi uningona hobho chinhu chinonyanyondibata ndechekuti kana pachiitwa madiscussions chaiwo mufamily hauma involve why because hauna mwana ari pamba ipapo zvimwe zvinhu unotozoita zvekunzwa hauna mudhlarifa kunzi kuri kurongwa zvakati kana kuti kwanise zvakati vamwe vanhu chaiko dzimwe hama hadzitokushanyire poziti chero tikauya umba kwako tiri kuya uzoonani ndozvinhuusangana nazvo vachakuzoona kumba vanenge vachakuzoona mwana chete vanoteka vazukuru kana kuti mukangoita kakunetsana vanhu mukaita kakutadza kuwirirana mufamily menyu so vanotanga kuona kuti zvichikwada pamastatus akuiswa kunotanga kuiswa vazukuru kubva kutanga kusvika kupedzisira wotoziva kuti apa ndini zvenchinzi vazukuru vangu ava vanotonyora nobva vatonyora pastatus wishibevamanakwavo vari panapa tanhasi tayasovaudza ibikira zvakaipa veduwe ana mai vevana nababa wacho nevana vavo mai vevana nababa wacho nevana kunoiswa vana vese nanamai vavo nanababa wacho but uchitirega tase pamwe chaiswa uko kupedzisira hauoni kana picture rako saka sometimes unotoona kuti zvinhu zvakangooma but chinhu chandongobhilivha ndechekuti mwari kana akakwanisa kupa hana mwana achembera achangondipawo rimwe zuva my sister keep hoping and keep praying mwari vakurangarire wotoziva kuti mashoko I don't want to say I don't know what you're going through because trust me I know andikunzwa I know but ngoti mwari vakurangarire one day andiona zvikutabiro kana mwari vakati havo havana kupawo chipo dei vangobatawo mweya naamwe nava vanotaura zvavanotaura andiona vangokwanisa kungounderstandawo nekunzwawo nekungofungawo neimwe nzira so kungoti kana una nevamwene vakakura chinyakare zvinotonetsa because pressure kunotofunga utongozvara kwaichii kuti mhuri isadii hamene ushoro dzanenge achitaura andiona kuti utonga utongozvara chete kuti vaone kuti uri mukadzi womumba wazvara futi unogona kungodzingwa futi nevana vacho ivavo andiona so I think ikola kubva nhasi stop opening mastatus aamwene vako nezvaigona bloka mastatus avo so that you don't have to see what she's posting or what is happening there. Live your life. Thank you my sister, all is well. My chinonetsa manje chiri wese guys kana ukaita murume anoteerera hama dzake unopinda problem. Ukaita murume anoteerera hama dzake unogara uri patight andiona nokuti paanongobva kuba kwavo chete anoyakafidwa musi iwoyo kunenge kuchingo that's this Mother's Day is stuff this supposed to everyone laughing musi iwoyo zvinotoya zvakakwidza unotoya uchiudzwa mazishoko handiti inini lakira ndakaita pakunonoka kwese kwandakaita ndekwokuti murume anga asina problem. He never had a problem, truly speaking. Pamberi mama chokwadi chakanaka. He was so supportive. Vakasitona nabasa nazvo animaona so ndo zvimwe zvakabatsira izvozvo asi inini manje ndinye kuti ndeve munhu anozvimirira mukutaura macho ndai ndiriwo nzveru animaona shoko raitaugwa uku kuzvikona uko asi ndasingaudzwi direct but ndaitoziva kuti unozviona kana kasvamba pamagatherings family gathering zvinenge zvitaurika pano kudi saka ndaizongoti shoko wani uza kuti wauya chaporonga wauya ubva vati si animaona ndo zvinhu zvakatozobatsira ipapo alokola muri seikona muri seikola muri mutoilete disai atisikunyanza kunzwai ya takunzwa manje mushe zviri sei thanks so much for this topic. But inini yangu nyaya it's different.
It's my sister, Vasinavana, who can't give birth at all. Ndazobatwa na nyaya yasisi vataura ndevele vaya. Nyaya yavazondibata kuti she ended up, she is raising her sister's kids as her own. This and that. That is what's happening with my sister. Sisi vangu havana vana, she can't have her own kids. But she's taking care of our kids. Oh. Even us, she's a mother to us and all of our kids. So we're 9 in our family. 6 of us Tinevana. And they love her so much. We also love it. So it's like Rukudakuva appreciate. Amen. I appreciate you. For what she's doing for us, never navedu. Avasarudzi Sisi Melly. No, kumusha vakachema kuti mwana uyu school fees anobhadhara, anobetsera, this and that anoita. So I had my second baby. Not 2020. I think you remember nyaya yangu ndakambokudza. Vanogara ku location. From ndiri pregnant, I told myself kuti mwana uyu ndichamupa sisi vangu. Ndoa sisi. Then ndogara kubasa. I spoke to her, ndakazogara naye pasi ndikandokumbirawo kuti mupote muchigara nemwana wangu during the week ndozomutora ma-weekends sezvo ndiri stay in. Wadingova papo. Havana kumbohesiteta. She's taking care of my baby, and it's not my baby. Chero vanhu vanongotaura. Besides the family, my friends, my neighbors, they say kuti mwana uyu aso wako, mwana wasisi vako. Yeah. Vanokamba kuseni. Vasati vaenda kubasa vogezesa mwana. She's 2 years now. Vogezesa mwana. Vonosiya mwana kucrash voenda kubasa. Vachitodzoka kubasa vogezesa mwana vobikira mwana. And she doesn't complain. You'll never hear my sister complain. Will never. And vazukuru now, vazukuru va mama na baba, they are 9, if I'm not mistaken. Vese vanochemera kuna sisi. And we don't want to show here that space kuti avana mwana wavo biologically. We don't want her to feel that. I think maybe sometimes Kanavari one, she does feel that kuti antina wangu biologically. But isusu vedu, even us, who are taking her as our mother, as our big sister. So I can say a lot about my sister. I just want to say, kuna sisi, God did that for a purpose. True. With everything that she went through, God did all those things for a purpose. Because she got sick to an extent, it's a long story, this and that poison, what, to an extent where they ended up removing her womb, taking out her womb. So she doesn't have. But I think all of that was for a purpose. Worrying you, and that was like 20 years ago, but really big. But I think with all that, God knew that one day she would be Mother Teresa to us as a family. I love my sister so much. I appreciate everything that she does. And sometimes, stress if something happens to her, are we going to save lives as a family? I don't think so. I always pray. I want to succeed in life and do things for my sister that I don't know what I always tell her Kuti things, but I don't know what I can give her to show her Kuti what you are doing for us is big. It's great. So thanks Sis Melly for the topic, for all the mothers, for all the ladies out there who are wishing to have good work, what you want to do. One way or the other, like the other sister says, sometimes God blesses you in a different place. You might not have your own kids biologically,
but you can have other kids as a blessing, like the sister was saying, even for my sister. Kola wabata speaker. Oh no, I saw my earphones again. I don't know. Sorry, speaker, I think. Yeah, so God blesses you in a different way. Not everyone will have kids of their own. It's the same as marriage. Not everyone is going to get married. True. But God will bless you in a different way. So yeah, your topic is so touching and so healing. But for me, it was just to appreciate my sister. Which we know she can't have her own biological kids, but she does have. She's taking care of more than 10 kids. And she will never complain. She doesn't complain. She's just a loving soul. May God bless her. May God continue to bless my sister. I love her so much. Thank you, my sister. I ended up crying too. I can see most people crying. Thank you very much for appreciating your sister. I wished if she was here to listen to you appreciating her the way you appreciated her. I didn't have much, but it's so touching because at least you realize kuti aripo, this is who she is, and I'm not try by all means to close that void. Kunotori imagine my mama sisters kuti asina ngoma in other families. Iyo ngoma yacho haibati vana vedu, unozoisa ngoma wakupa vana vedu. Instead of them being with their sister, showing their sister love, vachito allow all the sister even to take care of vaonane ngwari pano kuzati sabati vana vedu munosedza ngoma wenipa vana. Your own sister, there are families that does that. So my sister, thank you very much. Dandrini iwe siya mwana ne 2 years uyu chingovati sisi mwana ndakupai muregai nditi hamu zvelife yangu handiri handitika vape zvako, concentrate on vamwe vana ava and let her have that kid, let her shower all the love on that kid wawakavapa, mungovape zvako. Usazotaura kuti ndikupai mwana wangu kuti ngoti ndakupai mwana uyu sisi ameno, kana mati moindana ameno ndakupai mwana sisi ndio mwana wenyu ushu, and you concentrate on vamwe vana vao now. I think that will make her very happy. Yeah, true. Yeah, that's what I did. True. Thank you, my sister. So much. Thank you, my sister. Thank you. Yo, this is painful, guys. This is painful. Tongo chemo tiripoko togoni. Tichango chemo tipo. Wait, now it's ringing. I can't answer because I can't see how it's ringing. Kufa kwe phone ere chiko na guys. Tudaira say isingaoni paruku phone wapacho. Yeah, this is sad. Hello, caller. Hello, what is saying? Mushe kanjani? Tiri right. Ndoda kusindisa wamwe vakadzi. Ndakaitawo 10 years ndisina mwana. Ndikazobatawo mwana asi ndandiri munhu miscarriage. Taura. Saka miscarriage haikoti ikaita 2 months, 3 months over, 2 months, 3 months over, 11 miscarriages. Saka ndinongosindisa vamwe vangu kuti zvinoitika asi mwana ndakazobata pave paya. Ndakazoudzwa nadhokta kuti the first few months usarara nemurume, pa 2 months 3 months ndopaya ibva vaiti masteps ndiwo ari kutriga leva yachona. Saka ndakabva ndambomira. Saka zvinongoenderana, ndinongoti kune vasati vagobata, Mwari anoziva ane chinangwa. My sister, thank you very much, my sister. Thank you very much for sharing your story. May God bless you. Guys, inini ndakaenda ku... You don't wanna know. Guys, you don't wanna know. Ndakaenda kwa guy. The most expensive guy. Aidura. Ndakaitwa ma tests. Ndaitwa ma tests. Ndakandine ma fibroids. And now. I wish I could show you the operation. Ndirabobatikana. Yeah. There was a time
one time when I heard another socialite saying, Kutanzi, Stambo, Melly at the hospital at Visa Mimba, I was hurt. I didn't talk but I didn't want to defend myself, Papa. But today maybe I must speak about it. Because we are talking about it. Pane socialite abroad. Akambotaura kuti takamona ari kuhospital makambona kuti kana usina mwana even kana uchituka unonzi wakabvisa chibereko kana kuti waibvisa dzimimba. Guys, usina kubvisa mimba unenge uchitotsvaga mwana. Haubvisi mimba iwe tsvaga mwana. Ione murume wakarora iwe uri stable kuti kuona kuchengeta mwana wobvisa mwana azviti. She was like takamona ari hospital Melly and tika abvisa mimba. I was hurt but I didn't want to show that. Guys, that time ndakanga ndiri hospital, I've got an operation here. I wish I could show you. Pandakabviswa mafibroids anozadza 20 liter bucket. Mukadzokera kumaphotos angu akudhara. Guys, you can see pane pambana ndiri slim ndichiri mutete but ndine dumbu ranga rakati kurei so I didn't know kuti ndine mafibroids and because normally when you take on fibroids, you overbleed, you do what, and this was now trying for the second baby. And fibroids, I did not have that bleeding. So I didn't know. And no more. But umburengo kura indaka onda. Dandri munum take and that is to take a tummy tack. So one day the hangoenda ku kwa doctor kwa doctor no I'm going to my checks. Random checks goreshitanga zvimapapisi nechichichi ndobva I'm seeing something mukati like handisi kunyatsozivisisa anditika ndidoctor just doctor nje GP ndobva ndinyorera tsamba akati enda kwagaini ushu anonzi ukudziripi ndobva ndaenda kwaodhigaini yayo gaini yandobva andisa kumascan ndobva ti mafibroids ndikati mafibroids zvikanzi ndikati mafibroids aya anoonekwa sei ndobva ndipa masymptoms ndikati handina kana masymptoms akadaro. Guys, akabva nditi ipapa akati aona kana paunzo ndikati handina akati chandangofarira they are not cysts because they are not cysts they are going to turn into cancer and maona ndikasaka ndoita sei kungove uneropafadzo rekuva nemedical aid ndobva ti we need to remove this nokuti amwe acho atori pamuromo wechibereko ndopaari. Guys, ndakavhunduka ndichakutsvagirai scan man ndikiri mapepa yaya kwa Dr. Scan yaya ndichakutaridzai 20 liter bucket yema fibroids. Ndine operation yandinayo pana kungoti avaite operation kana na doctor achiziva zvari kuita haite operation hombe but ndakabviswa 20 liter bucket yenyama dzindaisha kuti dziri kubuda pai ende ndichibuda imomo dumbu rera rinobva rapera because ndiwanika kasvimbisa dumbu. So panga pachitaura mwana uyu ndangofunga hangu one socialite achinditra live achindituka achiti ndakamona akabvisa mimba ari kuchipatara and that time ndandi muchipatara ndakanga ndabviswa mafibroids iwayo andokutaura ndine marecords ese I've got all the hospital ndikira aya vanotora aya ndinawo so ndongoti all is well regaitizwe vamwe because I don't want to talk about it more. Hello caller. What say? Bushe what do say? Takarorwa ekutanga ndikaitawo mwana wangu wadisikana ndokubva ndazororwa kechipiri nemurume wokutanga takatarambana nemwana nenyaya yekusaita mwana wechipiri ndokubva ndabva ndokubva ndauya kuno kuSouth Africa ndichigara kuno kuSouth Africa sisipele nemurume ende ndaizvishandira by that time asi satani zvaanoita yangu ichiri fresh sisipele takagara ndofunga 6 years mwana hapana sisimeli izvozvi ndakabuda mumba macho handina chandikabuda nacho ndaive pane pamuka advertisa muchiti vanoda kuita zvemanews vanoda kudii
ndikabva ndatanga kuchengeta kamari. Asi SIS MELLY pandikabuda ndakaburidzwa nehama dzemurume nemurume wacho vakandituka. Nemwana wangu ndakabuda ndisina chandinacho. Mari dzese dzanga ndakasevha ndichisevha pakuti ndikuda kuenda kuita kozi dzese dzakatorwa. Kusvika ndazowana pandiri kushanda as one day ndokubva ndipa kamba nemwana wangu zvikadzigara. Izvozvi anotipa mari ndinoshanda 1 day pawiki ndichibhadharira mwana school fees. Zviroto zvangu zvisi musango ndakaudzwa nemadzitete naiye kuti hapana chaunobva nacho nokuti wakadya chibereko. Wakadya chibereko. Dai taitokutarisa pekutanga akamboonedza mheno vanonzi madzimai, asi mweya wangu wakaimboramba. Vakauya vakati vanoda kunditarisa vachiisa zvigunwe mukati mangu. Ndikati kana iri imba kurohwa handitaure SIS MELLY, kurohwa handitaure. Ndikaramba musi wacho kuti haundise handiswe nemunhu zvigunwe asiri dhokta. But pandaenda kwadhokta zvaingonzi hauna problem. SIS MELLY kumuudza kuti iwe handei nokuti infertility inogona kungoita chero wakura. Hazvirevi kuti kana uinde ukamboitawo mwana haugone kuva nechallenge yeinfertility. Akaramba SIS MELLY ndinorwadziwa izvozvizvi. Hama dzacho dziripo pano dziripo SIS MELLY dziripo. Ndakarwadziwa hembe vanatete vakasvika pakuselekta dzakanaka. SIS MELLY mari yangu ndakanga ndichichengeta mari yangu ndaikoti ende SIS MELLY vanoti upgrade enene ndoda upgrade life yangu ndiitewo kosi kuita vamwe chinonditadzisa chii kumuudza feya akanga asingadi SIS MELLY ndokubva ndachengeta mari yangu pasaidi. SIS MELLY asi hapana chandikabuda nacho. Iye zvinozvi ndinenge tichirwadziwa kana pavanoadvertise mwoyo wangu unoenda kure kuti dai ndiri mumwe munhu ndakutozviitirawo zvinhu zvangu, asi chandikavatadzira hapana. Ndokubva ndazokokatserwawo nevamwewo maifundisi, asi ndakangoti Mwari ndo vanoziva. SIS MELLY kamari kese kandaive ndakachengeta ko dai vakandisiyawo ndakamunonesa kuti kusaita mwana chitema. Chitema kwavarikola chinotori chisuku, chinotori chituko. Ukavanza vachitaura nyaya yekuti ukasazvara unoiswa gunzo kumusana. Guys, makamboona munhu akaiswa gunzo kumusana? Come on, like really, in this day and age, makamboona munhu anoiswa kuchinobatwa makonzo nemunotiya makonzo tise munhu kumusana, makambomuonawo? But ukanza vachimoka vanhu kunzi zingomwa rakadla vana uchaiswa gunzo kumusana, you like unovhunduka. SIS MELLY kunzi wakadya chibereko, buda, hapana chaunokodzera kubuda nacho pano. Hapana chaunokodzera kubuda nacho. Munhu akadya chibereko ndakachidya kupi? Hazvina mhosva SIS MELLY. It is well, my sister. It is well. Vasiyei vataure, it is well. Kwava ndizvakavanakira ndo vana Mwari. It is well. I'm just happy kuti vari comment section, at least they are listening to this. Vana vatete, if you are vana tete vari enough vanoteerera vanonzwa, anditi it's never too late. Go and apologize. Mashoko amunotaura, you bring cases upon your children. You bring cases upon the next generation yekuba kwenyu. Nemashoko amunoudza mutorwa. Handina hangu mashoko ekutaura. But anyway, ndaizama SIS MELLY vanatete ava. SIS MELLY ndaizama nepandinogona ndichivana, ndaitoshandawo ndichiita tuntu twangu, asi ndakazongoti rimwe zuva ndabva kubasa ndaona ko ndikutsvaga hembe dzangu dzakati unozvibatira hanzi unovigwa negonzo damezi iwe isitongoviga vanhu asina makonzo kumusha kwenyu asi ndo kunovigwa vanhu nemakonzo isitongona nazvingovigwa asina mbodza vana isusu.
handsome brother mukabigone Hazvo. guys achishinyakare here guys achishinyakare here kuti hai chekuti kwaunisa gonzo guri kumusana guys achishinyakare here vanhu vedu vengatikwanei vasikana takurarama in the 21st century guys zvemaguri zvo nemakonzo ka musadaro kushinyira umwe vanhu musadaro enderai mberi koi kule enderai mberi mwana wangu afona uri aripiko ari kufona ari pai hello hana kuya sei ndozvataura mingomira vachanovaudza chikoro ndanonoka ndichavaudza mirai ndimbofonera uyu asiyiwa zvandiri zvandoti catch them young handiti shakira akaenda kuchikoro chekugadzira iyo mamakeup nenzara nechii saka ndakati after yeschool anodropwa ikoko kuchikoro odzidzira kugadzira nzara achiri mudiki handika mirai ndimbofonera uyu ndokufonera ibheki handika kuti akachira kakura izvozvi anowana mari dzake dzemapocket money kana akatanga kugona zvemakeup kuchikoro kwachita umwe makeup achita nzara achidini anowana mari yake yemakeup nechii anomaona saka ari kuenda kuchikoro ikoko ari kuti skofu yaye hasati yauya kuzomutora iye aifanwa kunge atanga chikoro na2 pacollege paya ndokufonera bheki my sister mina ndikufonere bheki nokuti ukasaripota kuchikoro kwai 50 rand penalty per day ukasavaudza kuti handisi kuya because of what uno penalty bati pafoni asi kutopinda foni yacho unoti zvasingabati mafoni vese mune ndifone kuti hativazive unoti kwanzi 50 rand bamunini maswera kumaregere kunotanga kutora mwana nda kuchikoro kana asi kucollege kuya kana makweni ndokumbira ndikasvika pachikoro mutsanangure because every day akasataura anopenalty pa 50 rand saka svikai mutaure kuti pachikoro ipapo svikai mutaure kuti ndinda delay ndoti ndikutoya kufonera muridzi wechikoro asi kubata foni muboltire aende because muboltire aende sharp right gani fone bheki kuna wangu achifona akatanga kudzidzawo basa remaoko ari mwana mudiki kudai anowana mari dzake dzemapocket money anokura ane chekuita kosi achiitawo nzara makeup aya machii zvese tichimutsvagirwa makastoma muchimusapotawo achitoita maningikiri achitoita something
akutoenrola vane kuchikoro kwavo vese kutoenda kuchikoro ikukuya kwekwandaadvertisa kuya kunodzidzira izvozvizvi. Hallo. Sorry. Selina, ndaida kufuna paSIS MELLY. Aiwa, ndisi SIS ari kutaura. SIS MELLY, mirai makadaro. Boss. Hello? Handina namba dzevanhu vasikana kwekuchikoro kakunisenderawo. Paitika mistake panapa payashakira scof driver ndopari kuti ari kunda nomutora iko zvino. Akafa kutanga chikoro kuchikoro uko na2. Saka kwai munobhadharisa mafaini ema50 rand. Saka ndatoti ndachifunda kuti umuudze kuti asati atombotogwa atofona izvo kuti kuscof driver nakuya ndikafonera scof driver akati ndiri kuremera ndimubolt rainde kuchikoro. Saka tell them kuti anoga kuya because haana transport. So ndane mazasika because ma50 rand satinga mawani kuti pese mwana panenge angodai tonzi 50 rand. Alright. Ndokufonera izvo zvikwasa. Ngasuti pa live ndozomufonera time. Ndanda tinga mawani. Hello. Taurai ndikona. NdepaSIS MELLY NdepaSIS MELLY taurai zveni. Vari palive kana ndaida kutaurawo nyaya yangu. Ndiri palive hande. Alright, okay, SIS MELLY, alright. Sorry, I'm confused. Nyaya yamataura yandivhura maronda angu. Inini ndakaroorwa ndobva ndaita mwana wangu mukomana. Ndobva ndatraya kuti ndiite vamwe vana. After 2 years ndakatraya kuita nhumbu ndokubva yabva. Ndobva ndaita zveimwe nhumbu ndokubva yabva. Ndakaita miscarriages 5. Anditi. But wekutanga ndinaye mwana wangu. Ndaita miscarriages aya 5. Unonzi uri muroyi. Unonzi wakadya vana. Unonzi wakabata mushonga. Ose mashoko iwawo unomaudziwa. Ndakapindana nazvo. Vaona ndinoda kutenda murume wangu because he stood with me. Akandisupport, haana kumbondisiya and he wasn't listening to them. Saka rimwe zuva this incident handiikanganwe. Takatoenda kuholiday kumusha. Saka tichienda kuholiday kumusha ndobva tamuza zvemumaruzevha ndobva tatoona vamwe sahwira vamwene vangu ndobva tamira ndobva tavakwidza lift. Tavakwidza lift kudaro ndandine inini nemurume wangu nemwana. Zvikanzi iwe unongoda kubvira mari dzemwana wedu usingadi kuzvara. Fortunately vakazvitaura pamberi pemurume wangu nemwana. Mwana wangu anga atokura ngatova kumagrade 7. Chandakangokwanisa kuvadaura ndakati mufunge chero ini kwandakabvawo ndakabva vabereki vangu vandiendesa kuchikoro. Uyezve vana vachipo chinobva kuna Mwari ndinotodawo kuita vamwe vana asi zviri kudini zviri kuramba. Saka murume wangu wakabatikana mumotikarimo makabva maita tenzi zvekuti ndakazosara kusvika kumusha but mwoyo wangu wanga watoguduka. Tavamburutsa amai vaisahwira vaamai ndakazoti kumurume wangu inini mangwana I'm going back. I can't stand nevanhu vanofamba vachinditaura. Pana asingazivi kuti ndakabva nhumbu miscarriages ese andakaita ndichiposa sendichafa. But murume wangu akangoti just ignore. But my husband was brave enough to face his parents. Akati ava manheru. Ndo ndakamuudza ndikati inini mangwana I'm going back. Iwe kana uchisara unosara pano pamusha penyu but inini nemwana wangu I'm going back. Ndobva iye ati aiwa no. Saka taakuita minamato yaimanheru. Ndobva murume wangu ataura nyaya yacho. Zvikanzi amai kana muri munotuma madzisawira enyu kuti muudze mudzimai wangu zvakati. Hamuzivi here kuti ari kutozamawo. Zvamunenge muchifamba muchitaura vakatirambira. Vakaramba vatedzera vangu vakagumbuka. Vakati haukamu munotaura zvinhu zvakadaro. Ishamwari yenyu haingambouye ichitaura izvozvo. But munoziva kuti ndakataurwa zvese kuti ndinodya vana, ndakabata mishonga. Hapana shoko rakataurwa risina kusvika munzeve dzangu. But dai vanhu vangoziva kuti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Ende munoziva panotaurwa nyaya yemamiscarriages zvaunenge wakaita unenge wakaregerera vanhu. But pandaenda palive ndikanzwa muchitaura zvatoita brought back mamemories ezvandakasangana nazvo.
Sorry akukola. But here we try to talk zvinhu zvikutoitika mukati meupenyu hwevanhu nezvakaitika zvimwe zviri kutoitika izvozvi mukati mepomwe vanhu zvakaitika mukati meupenyu hwekudhara. Votoreva kuti zvakanaka zvamaita because tinotowana pekuputsira ushungu. Because pane zvimwe zvinhu zvawasingakwanisi, munhu wandaikwanisa kushiya nawo masisters angu nevabereki vangu. But I could not go out kunotaura nevamwe vanhu. But ndakarwadziwa. Ndatova mukadzi mukuru. Asi still ndikangofunga zvandakaitirwa mashoko andaiudziwa. Anotorwadza mashoko. Hapana chinhu shoko rinotaurwa nemunhu amene rinenge risina factika resituation yekuzati iwo uri panguva pasituation yakwega munhu obva yautaura nepasi. Inotaura vanhu kuti ndakanzi akanga ari muhospital zvakabuda nekuamerica uko. Akanga ari muhospital akabvisa mimba yake. I was so shocked. Apa inini ndabviswa bucket rakazara asana mbozviona zvakadaro. Rakazara fibroids. Vanhu vachitoti tikuroiwa. Dota achiti hapana kana kurewa it's common. Tinogona kutobvisa mamwe akawanda kudarika apa. Ndakashamisika. Zvokuti izvozvi as I'm sitting here kola. Izvozvi as I'm sitting here. Ndiri kutofunga kudzokera kwadokta kuti ambonitesa kuti haana kudzoka here. Because mafibroids anodzoka with time. Haaperi zvachose. That's what the doctor says. Because seriously ukatisa unoona kazhinji dumbu rako dumbu rinokura handitika ende techitedu jojo tengi matami kana kuti handimaona but it could be kuti mafibroids yanenge akatodi akadzoka handimaona atoita munhu ane nhumbu iwo usina nhumbu vamwe vanotanzi vanotofila kunge munhu ane nhumbu kutoirutsa kutoita macravings kutodii kuti ange munhu ane nhumbu asina agonoteka preparation riri fibroids sai zvinotombofungwa ndinatodzokorodza ndinotomutarisa kuti iro dumbu ijojo tengi here kana kuti anogona rakatodzoka ndichekwe zvangu futi. Unoziva recently SIS MELLY ndasina kana kumbotaura zvaingondirwadza saka pandakaenda kuholiday pandakaenda kumusha ndakakwanisa kuudza vatete mwana wavo ndati munoziva kuti ndo zvakandiitira amai venyu vakandiitira this 22 years back. Ende mashoko akafamba achisvika munzeve dzangu. Ndangoti muzive. But vatete vangu vana vatete vangu handidi kuvanyepera. Vamwe nevangu ndo vakanga vane problem neni. Kuda vakanga vasingandidi I don't know. But ini chandokuda kutenda murume wangu. Ini ndakaenda kumadoctor SIS MELLY. Hakuna doctor wandisina kuenda vachingoti everything is normal. Tise nemurume wangu. Yes. Saka isu taizama nepatinogona napo vanhu hazivi kuti mune muchitoshaya hope muchizama zvese zvamunenge muchizama kuti muite vana. Ndakanzi ngomwa moziva kuti muchimakagara kudai dzimwe nyaya munongoona kuti dzakanangana neni. But tinongotenda Mwari kuti at least ndinodanwa nezita remwana chero ari one asi Mwari wakanyadzisa Satani. Ndizvo chaizvo. Amen. Ndo zvandaida kungotaura. Uregai ndipe vamwe mukana. Thank you very much. Bye. Thank you my sister. All is well. Itizo mwana wangu ndabvira fona. Ndwe. Inobva yadzima screen. Ndinondoona sei ndodaira sei. Haya. Hello mama. Hello. Zviri sei? SIS MELLY muri sei? Anya yamataura nhasi akaoma SIS MELLY. Handizive kuti tinoti kurarama here nekuti dzimwe nguva unoshaya kuti nhai Mwari. Hana akapiwa mwana achembera wobvunza kuti nhai Mwari handisati here ndasvika panguva yahana mundipo mwana. Hauna anokupindura. SIS MELLY ndakapedza chikoro. I'm now 44. Handina mwana. Ngomwa is my middle name. In a family gathering, what they know best. Hauna mwana womunhu waunobata, anogona here kubata mwana. Kuti akambomubata zvinorwadza SIS MELLY. Wazviitirwa nemunhu wekure, unozviitirwa nemunhu wepadhuze. Nehama dzako ndo dzinokudaro. Kuti anogona zvino anogona kumubata mwana. Kana mwana chakanzi auya pafamily gathering, tinoenda kure. Kuti zvino ndichagona kumubata, ndichagona kumuita sei. Ndakamboroorwa ndikagara nemurume. Murume akanga aine vana vake.
ndanga ndisina mwana. Amwana vangu had the guts yekuuya mumba mangu ogara pasofa. Vakaona kana teddy bear vokubvunza kuti zvichachinja here kuti zviite vana zvinhu izvi. Unongotarisa sisimeni ende haukwanise futi kana kupindura. Murume wangu akaita magirlfriends. Amai vakauya vakagara pasi vakati ari kutsvaga kukudza dzinzi. I had to walk away. I had to walk away. Sisimeni handina kuramba, handina kuita sei, asi ndakangotakura bhegi ndikati ndaenda. Ndakabva kuZimbabwe ndisina kutukwa. Ndakavhara door ndichiita kunge ndiri kuenda kupadhuze. Ndatokwira bhazi riri kuenda kuSouth Africa. Ndomazuva akanga aine visa kuSouth Africa. Asi ndakanojamba ndikati Mwari, zviri nani ndinotambura ndiri kure. Kusina anondijaja, kusina anonditaura. I survived. Sisimeni, I'm 44. 44. Handisati ndambata mwana. I tried. Zvikaramba. Zvinoinonosha kuti ndichaenda ndicharoorwa here. Ndambonzwa vamwe vachitaura vachiti nguva yaMwari is the best. Asi ndarasa tariro. Handisisina tariro. Sisimeni, I worked. Handishayi. Asi handina kana hope yekuti alright, ndiane pekuti upenyu hwachona ndinoitei nawo. Ndinoraramirei. Handisisina hope, sisimeni. Handisisina. Kungogara pasi kuti nhai Mwari, makapa hana wani vana achembera. Handisati ere ndasvikawo pazera rehana rekuti mundipowo. Asi mhinduro handisati ndaiwana sisimeni. Handisati ndaiwana. Kundorwadziwa sisimeni every day. Kuti ndini ndakatadzeiko? Ndakatadza papi? Handisati ndapawana sisimeni. Handisati. Dai chaida kuripwa kana chaida kubhadharwa, ndaibhadhara. Ndawana mumwe chete zvake mwana. Ndapererwa muchindona ndakadai ndapererwa sisimeni. Maita basi. Thank you, my sister. Thank you. Hello, Kola. Sis Melly, what do you say? Buse. Right. Nyaya yamauya nayo inorwadza matsika madzimbira maronda edu zvakaoma. Inini I think ndani like 20 years. Hello. Ndakatenda ko. I think izvezvi zvitane 10 years ndarohwa ndiri marriage. My husband is all supportive, Sis Melly, and kunyeperai. And pahama handina chandachinda uti kunyanya kuhama dzake hapana chandati ndanzwa zvavanotaura. But recently I went kwadoctor and ndakaoneka kuti machupu angu Sis Melly ese akavharika, ese antu Sis Melly, and zvinhu zvinondirwadza. Zvinhu zvinondirwadza Sis Melly. All I just want to say is kuvanhu vemumaraini vane mashamwari avo kana vane hama dzavo, mukaona munhu anonoka kuita mwana, musamupe pressure. Musabvunze munhu kuti kwemimi hamudi kuzvara sei musingadi kuzvara. It's not by choice. Musabvunze mibvunzo yakadaro. Ndakazosangana nemumwe Sis Melly zvikadzi ko zvamuchatovigwa makaiswa chikuri kumusana Sis Melly. Akato Sis Melly.
kuda kwedu sisi Melly. Musafe makavhunza vanhu nyaya dzevana, especially muchiona vanhu vane makore vasina kumbobvira vaita mwana. Musavhunze henyu because mamwe mashoko anorwadza. Hello, Kola. Hello. Kola, hello. Allah SIS MELLY unafarere. Right, don't move my phone. Alright. Dokumbura kuti muri kuona namba pane vabva kutaura manyi manja namba dzavo. About what I just saw. Vabva kutaura pana izvozvo. Muda wabatsira. Ndomabatsira uro wose namba dzangu nini. Achamba kada kumbotsvaga. Abva izvozvi kana tabva pekutanga. Okay. Ndipe uyanzi ndivape nhamba varikuda kuvabatsira. So my sister abva kudonha iko zvino I'm giving you number yebrother vati vada kubatsira. I don't know. Pamwe mwariwo vanenge vataurawo navo kuti ubatsira pamwe dhera kurakwana nhasi. I don't know. Pamwe ndo zuva rako. Right. Namba ndakupa. Anditika namba ndakupa. Ndakupa. Alright, let me call this one here. Hello, Kola. Hello? Yes. Hello SIS MELLY. What do you say? Ndiri right. Ndoda kungotaurawo yangu nyaya. Okay. Ndandiri musame situation iyoyi yekuti ndakarorwa for 10 years. Usina mwana ndakachata ndikaita zvese ndiri kunze kwenyika zvese. Ndaiti ndikaenda kumadoctors. Ndichisvikonzi BMI yako yakakwira. Unofanira kunodzikira weight. Weight ichiramba kudzika kuti ubate nhumbu yacho. Saka rimwe gore murume wangu akati tanga kuzombobuda kuita sei achinge achinotsvagawo. Vana mbosvika pamwe yekuti handichade mwana, handichade murume wacho zvese. And then ndakabva ndangoitawo vamwe mai vakangondinamatiro zvezvo yatingori pabasa. Vangoti mwanangu kochii. Vangondinamatira vakangonditi ingova nefei yokuti zvinoita. Mwari vanoita. Saka after 10 years ndobva ndaita nhumbu. Ndakabva ndanyatsobata mwana uyu nhumbu yangu zvakanaka. Ndakuma about nearly 7 months. Saka ndakabva ndabatwa shuga. Saka ndichitoenda kuma-appointments eshuga yayo. Vanangonzwa something chakangoita like kunge kabharumu kakangoti pa. Mvura mva yatanga kungoti waya. Mva yabuda. Kunodai kunoona madoctors mva watoti yatova ileba. Kwakutodai kutonzi hapana hatichakwanisa kumisa mwana achiri mudiki kuti timuite anything. And then ndobva ndagara mvura yakusvika yapera but heartbeat iripo. Munoziva kuti unonamata ugoshedza Mwari ugoshedza ugoti kudii. Mwana wangu heartbeat yakaramba yakasimba yakararira ari achingotamba bhayazoshayamba ndaita stillbirth. Ndaita stillbirth payabva ndainjuswa kupinda mulabor zvese. Munoziva kuti ndakamuzvara mwana kumubata akafa kudai. Ndikachema ndikati Mwari ndozvamama kandichengetera here for the last 10 years ndisina mwana, mondipa futi mwana akafa.
zvazvikunzi vamwe hama dzangu dzichiti mwana hachemwe, ini handidi kunyepa, ini ndakagrifa, ndakachema. Ndikaenda kwaaipiswa zvese and everything, ndakaenda ndikachema ndikaita sei. But after that I went into deep depression isingaiti. Kusvika paya pekuti kwaiedza ndomuka ndogara pasofa ndovhara maketeni, TV zvese, radio, zvisina chandinenge ndichinzwa, ndichichema day and night. But sezvinewo zvakabva zvazoita futi. Do you know kuti even ndakaita nhombe yacho I wasn't comfortable as well. Ndaingofunga kuti ichava. But hainayo kutose kuzobva. Vandazobatsirwa mwana wangu mumwe wechimukomana, because yekutanga wachanga ari mukomana. Vandazoita chitundo pawa ndazobata mwana gore rechi11. And I'm in my early 40s. Saka ndakagara ndichichema pana sisa chema achiti unoshedza kuti kumunamato haana uya. Ndakanga ndakudzwa in and out. Hapana kwatisina kuenda, but sometimes I know zvinorwadza, but ngozvipa nguva. Mwari vanoita sekuda kwavo. Ngoramba chingoshingisana. It's not an easy road. It's not an easy road. True. Newawo zvangu ndozvandida kutaura kuti out there zvinozongoita. But unenge wambochema. And paya panotaurwa kunzi zvinhu vanhu vachibvunzwa vanhu uchienda kana pamababy shower, ndakapesa ndisisaenda. Mababy walker manje ndandisisaenda. I know. Nekuti ndairwadziwa. Hauendi sure, it's true. Hauendi kubaby shower. Days of baby shower hauendi. Ndandisingaende even kuchikona kubata mwana womunhu mucheke ndaiti zvino ndikamubata ndikamudonhedza vanhu vafunga kuti ndamudonhedzera mauni. Zvinorwadza. Ndino kuti murume achisvika kukuudza kuti ndisunungure zvangu ndiende ndinotsvaga mwana. Ndino kuti unobaikana kuti kuchimuka kuchidoka unenge uchingochema. Ndaiti kana even shamwari dzangu dzikaita vana ndandisingamuudze kuti kune mwana azvarwa, because ndaitya ndairohwa neana kuti okay ndikamuudza anondipindura kuti everyday pamba panapa pachaitwa mwana, handifunga kuti pachaitwa mwana. But ndinongoti hama dzemurume wangu dzavakamira neni vakasvika pakumuudza kuti iwe akakuudza kuti unobara ndiani. Ndokuzodzikama kwazvakaita. And then kwakuzoitawo mwana wedu mukomana izvaakutosvitsawo 1 year after 11 years. Saka ndofana mukatoona picture profile yangu ndiye atori papo. Ndiyoti ndikamutarisa kudai ndinonzwa misodzi yangu inenge ichingoyerera kuti Mwari ndini here kukunzi ndakunzi mai ndaitoti handina chibereko chacho handizvare. Kutozvipa ini kutoti handizvare. Kuti ndakazvisaudza kunogara kwangu ndega because ndakanga ndisingasade kuona vanhu. Even pandakaita nhombe yangu yechito yacho handamboda kana kuona vanhu because ndaitya kuti koikabva futi. Haisi road iri easy iyo yemadzima haisi. It's not. But thank you so much, Smelly, for bringing this mama issues akadai so. Thank you, my sister. Thank you so much. Thank you, my sister. Thank you. Mwarakuitire zvakanaka. Thank you. Bye. Zvakaoma. Kaitirwa nyasha 80-40s. Nokuti kazhinji kacho nakana uno kuma-40s. Ma-chances anenge amashoma ekuti uchaita mwana. Undimaona. Saka ndo dzatinoti nyasha dzaJehovha idzodzo. Ndo dzatinoti nyasha dzaMwari idzodzo idzo. Hello dear. Hello. Zviri sei? Tiripo makadi SIS MELLY. Aiwa tiri writing. Oh. Yelo ndiri kunzwai. Makadi. Tiripo makadi Inenyaya yangu ndakarorwawo 20 gore ra2000. So ndane 20 this year ndenda kuti na 23 years ndarorwa. Handina mwana but ndine murume wandinaye takarorana ndo handinaye since kubva nditanga kurorwa. But ndichitanga kurorwa ndaiti kana madays angu ekuenda maperiods because I used to follow unenge uchiri kufollowa kwaziva kuti musi wakati unoenda kuperiod. I used to follow madays iwayo
ndichitoziva. Then there came a time yekuti takanga kuti akangotanga ndarorwa, before sandarorwa I didn't experience that. Kuti ndada kuti mwedzi kana wakumadhezi akusvika pamwe unenge usingamboisa musoro. Pane munhu aiuya everyday mausiku wosvikobata pazasi peguvha achisamuka ari kukakata, so wotonzwa kuti uri kukakatwa but wakarara uri like half asleep ende zvichitoitika uchinzwa futi. Then ndaitoziva kuti zvikangodaro chete mangwana next day ndikuenda next day ndikutotanga period. Ndakasvika patime ndakanisa account yemadhezi ape period because of that. So zvakaramba zvingodaro ende ndakasvika papoint yekuti ndakafamba ndakaenda kuna vanhu vanogona mishonga, vanhu mapostori, kupi hakuna kwandaisiya ndichienda chiti zvinoita. Kusvika ndasvika papoint yekuti ndakangoona kuti ndaneta nekufamba all those years. And pacho pekutanga ndaiti murume ndikati handei, aingoti endai, I think you know zvinokuita vanhu vechirungu, aingoti endai iwewe. So I went to madoctors akati hapana problem iripo. Kwandaenda kumapostori kun'anga vaingoti hapana problem iripo. But that same experience yandaita every month towards madhezi angu emaperiod, munhu aiuya futi wondikakata, next day ndaimuka ndichitobleed. So ndaibva ndatongoziva kuti munhu akatongoya ndakutanga ndakutanga period. So now I'm 40, this year I'm turning 48. Handina mwana, ndakasvika papoint simele ndakazvidza kuti hazvisisiri zvangu. Ende ndikakuudzai kuti now handisisina kana, kwete kuti handimude, but ndakasvika papoint yekuti kunge munhu ari ingati pamute kana kuti munhu asafile anything, kungoti ndo zvazviri. Saka ndiri papoint yekuti ndakangozvidza kuti let me not feel anything, ndongoti ngoriwo munhu ari kungoti ari kurarama, achikomawo vane vana nemadzinini ane vana, but mufamily macho medu ndini ndega ndisina mwana. So ndakangosvika point iyoyo, murume akandingati akambonetsa about it, haanambobvira zvekuti ngasvike pakuti ngati zvakanetsa pakurarama kwedu nenyaya yemwana, hapana. Then ndakazombotraya IVF, in vitro IVF muna 2021, last year but 2021 ndakaita. Maresults akachiona pazvakapa zvakaita, tikapedza I think takashandisa manosvika 100,000 kumarand, because takatobva kuZimbabwe tichienda South Africa kuti ite izvozvo. Hapana chakabuda sisimeli, dokta wachiona mhenu mistakes aakaita zvezvo, ngoti tinongoona kuti tinotori nemweya yetsvina mukati apa we sacrifice kusevha mari iyoyo kuti mari haikoshe, tisikaiti wedu mwana wantiona anotichengeta mune ramangwana zvikaramba. So iko zvese angangogara. Ndakasvika patime yekuti imomo mukugara imomo vanhu muharaini, vanhu vanenge vachikudimikira, ndaingogara mumba, ukangobuda panze chete ndiri munhu wekuti unofara, unosekana, unodii, but mwaitowinga pafeya kuti chero kana ukaita ukachena, kana ukaita chii usina mwana hausi chinhu. Zviya zvekuti munhu anenge aida kungokugodora, kungokurwadzisa pasina chauri kuita. So I ended up ndakugara mumba, ndichingoenda kubasa, ndikadzorwa kubasa ndomeka sure kuti handine maplace, ndosvika maplace manheru okuseniseni. Kana ndine juti pataimboroja ndoita juti makuseniseni kuma5 vanhu vasati vamuka, pavanozomuka vandienda geza, ndapedza zvese ndamumba. TV ndoyanga yangori shamwari yangu kana ndichinge ndisina kuenda kubasa ana maweekends, because vanhu vaidimikira zvokuti unonyatsoziva kuti nhai Mwari. Saka vanhu vari kuti inini handimudewo here, handidiwo here chakanaka. So iko zvino zvindipa point yasimele yekuti this year I'm turning 48, ndakangozvidza kuti ndo zvazviri. But though sometimes ndombogara pasi ndombozvibvunza kuti nhai Mwari, saka makazoti kudii nenyaya iyaya, because something that I have told myself, I'm not going to think about it every time, because even if ndikazvifunga it won't change. So ndakasvika point yekuti ndakati Mwari, I just want kungorarama ndoko ndiri munhu, kana nguva yangu yekufa yakwana inongokwana. So ndopapoint yandisisimeli yekuti unongoona vamwe kuita vana vachidii, then you ask yourself kuti Mwari, koini ndakatadzei, chii chandakakanganisa, chero mukandipawo kana 1. So it's point yandaenda yekuti I don't even pray about it, but ndomboti angu ndakagara sometimes ndongotaura just one sentence kuti nhai Mwari, saka makazoti kudii,
kutongosiya zvakadaro ndombogara zvangu, but I don't allow it kuti chindistrese, zvindirwadze, zvindidii, ndinongosiya nokuti ndo zvazviri. Murume wake haanokwake futi kwaaine mwanawo, ininiwo at the same time handinawo mwana. So ndo situation yangu, Sis Melly. My sister. Yeah. I just pray kuti Mwari wangu Mwari. Hameno agreement yamunoudzwa yamakaitwa nemukadzi uyu murangarireyo chete. But my sister, sometimes you just have to accept, as the first caller said, kuti you can love the children that are around you, that are surrounding you. Vana vevaningina venyu kana vachida kudirwa vana vavo, it's up to them. Vana vemadzikoma enyu kana hanzvadzi kana vachida, you can shower love there. Kana vasingadi kungoti culture yedu yevanhu vatema vanozvitora. Handizivi kuti takaita sei culture yedu iyi. Ukada kunoita kuti adoption unotaka kuudzwa zvakasiyana siyana kuti kutora mwana asiri kuchatoigira ngozi mumusha wemadzinza, like really varungu vari kuadopta every time every day. Vamwe varungu havatoiti vana, vanongoadopta mwana. Culture yedu yakadhakwa. Unogona kunozvitorera mwana kola ukazvichengeta. Kune vana vari kuraswa vanotoda rudo, kune vana vari kuitirwa zvakawanda vanotoda rudo kunzoko, but they are not finding that love. You can just pamwe Mwari vakatokudaro kuti uve mai to somebody, to some kid who was even thrown away out there, kana kuti who doesn't even akafirwa namai achizvarwa. Andiona Mwari vanenge vakasarudza kuti zvidaro. Mwana, I believe kuti mwana is a blessing from God. No one can create a child on his own, kana on his own. Mwana anotanga abvumidzwa. So it starts from the spiritual realm kuti zvosvika pakuti vanhu performiwe mwana. Andiona. Saka now if you can't be in the spiritual realm, unozviita sei usike mwana. Saka my sister, you can love kids, find somebody to love mwana uku orphanage kana kuti kupi. Mwana zvina kuti chi. Mwana iye anogona kuchengeta mangwana kudarika vanhu vakatozvara mwana. Vamwe vanozvara vana vavo vana vanogona kutopanduka kutora vana vavo vati ukachengetwa nemwana iyewo wanonga kana kuti watochengetawo mumastreet. Amen. The story, my sister, but all is well. All is Thank well. you, Sis Melly. All right, sharp, my sister. Sad Friday. Hello, my sister. Hello, Sis Melly. Yes, should you say? Musha, inini ndakotaura nyaya haizi yangu zvangu, but ndangotaura kuti ndingosimbisawo vamwe vanhu kuti God's time is the best. Ndine munhu wandaiziva aroorwa akaita 5 years asina mwana, achigara nemurume wake. Akasvika paextend yekuti pamba pavaigara anga ari smart zvaizvo zvekuti mumba munenge muri spotless. Saka vanhu vepamba pavaigara vaisvika pakuti mumba mavo munofunga kuti mungasvibe nei ivo vasina mwana. Achigara achiudzwa mashoko nemaloja avaigara navo. Hama dzemurume dzichimuudza kuti uri ngomwa, toda mwana, handozerero tiite mwana. Kusvika asiya marriage iyoyo akauya kuno kuSouth Africa. Auya kuno kuSouth Africa, murume akakamuroora akabvarura mukadzi, ndobva aita mwana, ndobva atenga mota, ndobva aenda kumasisters emukadzi uyu. Akufamba achitaura kuti mwana wenyu anga ane munyama, because onai kusiyana kwandakangoita naye life yangu yachinja. Ndaane mota, ndaane mwana, ndatova nemhuri, upenyu hwangu hwashanduka. Ndobva angouya kunoku patanga kuzvishandira, ndobva asanganawo nemumwe murume. Murume uyo anga akatororawo mukadzi wagara 9 years asina mwana. Ndobva asangana neuyu watanga kudanana. Mukadzi uyu bvaudza murume uyu vamubudira pachena kuti inini hangu ndakambenge ndakaroorwa asana bvanamboita mwana. So murume zvakamuremera kuti audze mukadzi kuti ndakamboroorwawo zvakare ndagara 9 years ndisina mwana. Semunhu womurume, varume vanonetsa kuti vaaccepte kuti haazvari. Ndobva anyebera mukadzi kuti ndine mwana anonzi vatomudza zita, but mwana uyu anga ari mwana womukoma wake aigara kuZimbabwe. Ndobva watanga kutodanana mukadzi achiti akaendawo kunana tepu kunana akamenzi ototi ngatitengere mwana hembe, ati mwana ari kumusha ngatimutengere hembe. Kusvika zvazosvika munzeve dzake kuti ayewa mwana uyu hazi mwana wake, mwana wemukoma. Ndobva akazobvunza murume akati zvitsvangu ndakaenda inyara kuti ndikuudze kuti handizabva ndamboita mwana uyu ndemukoma wangu. Ndobva vangogara for 4 years, but
vakawirirana vakazviunderstanda kuti hatina but 2021 zvakazongoitika vakatovarayirwa because vari vese kudaro vakaenda kwese vachizama kuenda kumadoctors vachizama kunobatsirwawo vachiita sei zvikaramba vamwe vanhu vaitoenda navo kwavainobatsirwa zvavo zvaitoita but zvavo zvavasingaiti kusvika vazongoti ngatingomirira nguva yaMwari. Hama dzemurume dzichingosimbisawo muka yemuroora kuti aiwa garai muchifara musambofunge nezvazvo ende vakangoitosa izvozvo mimba yakazongobata pasina kana chavakamboita vakatovarayirwa kwavatoona kuti tatone nenhumbu vakatobata mwana wavo ezvi mwana wavo atone gore something. Saka ndadangosimbisawo hangu vamwe vanhu kuti sometimes Mwari anenge achiziva hake nguva yake zvinoita. Amen. Guys, thank you very much, Kola. Thank you. Guys, I think we should stop here. Oh, okay, Mirai. All the same, we should talk about this. We must talk about this because though my real life issues are critical. Hello, Kola. Can you please switch off the other phone? Hello. My phone call. Okay. Thank you very much. Right. What do you say? Magadi yenyu. Right, what do you say? Ini ndau yawo ndarwadziwa ndiri situation hangu yekuti handinawo mwana asi nanyanya kurwadziwa naKola ngachitaura kuti akanga mudambuka mudumbu vachitukwa akanga akuchema. I wouldn't mind kuwana namba dzake ende ndichikumbisa dai zvaibvira vaigona kutivhurirawo magrupu eSwiss redu tisina vana ende ini hamushani makukaudza chekuti ndinochengeta mhuri ndinochengeta family ndachengeta family uchivaitira zvese zvavanovaitira asi still kana vakuda kukurwadzisa chaunotokurwadzisa nacho nenyaya yemwana unenge wakudza hauna mwana chero kana muzukuru akatokanganisa kwaazvarwa kwaakaroorwa chida kuti umugadzirisa kuti zvarakuita zvazviite ukazviita muzukuru zvakatoshata unoona kana tanzvadzi yako yakutokutaura kuti unondodza chiwa hauna mwana saka unotosaba kuti kusaka ini yangu asina mwana andikwanisa kurayira muzukuru wangu kuti agire zvinhu zvakanaka ko mwana anenge ari mwana wako chidhere yakona mwana ndinomunhurisai saka utoona kutoti aiwa unofanirwa kuve uchita sei paupenyu saka even kana zvotaura newe kuti endapo wakuda kuzviisolata kune vamwe vanhu handiri kunyeba but I thank God nenyini kunyika kwatiri zvangu kuti ndikuno kuUK unoona kuti tino vanhu varungu chavanozodza kuti zvona is by choice but varungu vazodza kuti by choice isusu pakaucha edu hakwanisi kudza munhu kuti by choice pamwe watoona unokuwa nekuda kwekuti wauya kuno kuinvent kwachano kwauya koko wazvidzika una kusira vana hamuna kuita sei saka ndinokuiira yese here kuti aiwa ndakanonga kuita mwana makabata speaker sisibvisai phone paspeaker makabata speaker kana kuti makaisa ma-earphones makaisa ma-earphones makaisa ma-earphones yanga ichitaka kutiza so sorry ndinofunga in network saka chinenge singazikazikane vanhu ndechekuti pamwe unenge wakatogara mimba munhu ari kukubvunza kuti hauna mwana saka nyange wabva mimba zvinidi kuudza before kuti ndakabva mimba zvinenge zvichibatsira chii so even kana toendesa kana mwana wangu kuchikoro ari kutambudzika achikudza kuti hauna mwana pamanotonge mwana kusiyachabatsira chiro dziya chikutoka nekutorongomwa kana watongotaura mashoko iwayo kutobuda nacho chako handichatokubatsiri zvachose kutongokusiya chero kauchifanenzara. Thank you very much. Ndida kushepele kana ndava mangana pana ari kundinzwa nhasi kuchitaura ndipandazozvitaura pana kuti unobatsira vanhu unoita sei kuti zvoti munhu anenge aine kuti magurososhere vana asi kukwanisa kuenda vana kuchikoro asi anenge achiita sa kuti umuendesere vana uri kubudiswa mashoko kudzwa munzi iwawe hauna mwana unondiudzira mwana wangu chii ora chero kaonesa kwari kana kunga uZimbabwe akazvitambudzika chiro kana chino mwana wacho akanzi afa azoita sei chiro dzikaza contribute vanhu vanogona kuti ana sisa ari kuUK but sinoti but ana sisa ari kuUK but machoko anenge ari kuudzwa anokudza kuti aiwa isolate myself ndisaudzwa zvangu kuzvinondorwadza even chero zvavanenge uinacho yoratidza kana kutotsira jealousy chiro chaiko kupako vatorwa nokuti vanototenda hama dzitendi that's the other kutapako vatorwa zvirinani vanhu vabvisa kana kuti mariro maviri kuti wafa but nhasi wanzi wafa vanhu vachachema kuti wafa
Kwanza ndizo nezvanyandirwa kuti vauzona kune wotizona akazve munhu akatosirai kujarosjiro nangatoferera kuti izvo zvikati munhu andoudzaona kuti izvo zviri kuva kwakaizvo ndimi muri kuvakirwa hapana mwana akauya. What kind of talking is that? Who does that akareva maititi? Zvinongorwadza tibve kwationeswa topic yamutaura nhasi itopic yakanaka zvekuti asi asandapedza namatopic iyi ndo yatanga kai kune kwandiri asatapedza nditi iyi ndo yatanga kune kwandiri kuenda nawo matopic aya toda kuti munyasoona kuti mwari zvavanoita sometimes ka vanoita neimwe nzira yekuti we cannot understand how God works but muchaona kumberi handiti iyi yanga iri ndo yekutanga iyi tichaenda tichidaro hande tichaenda zvedu iyi yanga iri hanhasi tachema muchachemawo tichadzoka nemwe tiauze nemwe topic futika yekuti pane vamwe vachachemawo tichiva nyara dzawo tichiedzana tichidaro munyatsoona kuti umwe nemumwe nhasi ndeye vacho vanonzi vana ngoma mangwana tinenge tine vamwe vakazvara vana ngochani handimaona vane vakazvara vana ngochani muchidzi handimukona tikuramba tichienda kunzi naizvo urikuregedza kuti mwana uchiregedza zvakutozvara mwana saka wakafocheta sei but tisingazivi vanhu zvesvekuti zvona kukuzvara mwana kana sazvara mwana chipo chinobva kuna mwari mwari ndo vanopa ndo vanotora even izvi nhasi unotora kanzivanzo kuti azvarwa mabedu tiri 4-5 tinokata vana vako 12 unotoziva futi iuri 12 nevana vako nemurume wako nemukadzi wako une makofini 12 14 inini ndinomwe zvati ndinongori negwara kuremwe kofini rangu remwe chete ndinini ndakofa kona savedi ndizvozvo no asi mutoro wakanotondi appreciate stere kudarika wehama yangu. I always say it one pano kuti if you look at the people that supports me here ndine vashoma anondisapota vegweru kana kuti hama majority yegweru nehama inotosapota vanhu vekubhulawayo kana harare kwavasingazivi. Handiona jesu wakarambwa muguta rake rakazvarwa rebethlehem zvikanzi haatochiziva ichi chechimwana chajosefa handiona akanogamuchirwa kune mamwe marudzi. Saka ndizvozvo ndichanopangu kuvatorwa kumastrangers kuvanhu vandisingazivi vachanditi hii ndiani komaiyoeni vaitaro kungotaura kwavo nemwoyo unorevesa zvatoita nokuti vanhu appreciate don't worry, I'll open for you and I'll add tichamaita magroups gore rino tichange tichiinspire naikoko ndizvozvo chokwadi vanhu vakatowanda vanotora vasitorina vana nemwoyo wakanaka. It's just that akashorwa kudhara anenge akashorwa kudhara saka chero akaita chakanaka achionekwi kune uchingodzi muroyi animaona muroyi uyu sakatozvo zvemuroyi nokuti agara akasvorika kudhara you know why do you keep on telling me hama yangu anzi kuna kuzaisha anzi gweri is here. Thank you Kudzi, thank you 054, thank you Maita Tender, thank you my sister Geti Ediam. Kuna mwaru kufana nema direct course. Thank you very much, but definitely I'm going to do it. I'm going to open one and I'll add you there. Alright, sharp. Kola vakagumbuka guys, hama kola vakagumbuka hama ndozvadzinoita izvi vakagumbuka kola. Hello kola, muri sei?
handizvo zvaitini topic yanhasika yakatooma inorwadza shem. Handiti kazhinji hadzisi nyaya dzakajairika kuti tinoita malive tichitaura nezvadzo handiona. So we said we are going to talk about izvo zvinonzi hazvitauriki tichazvitaura, but it's a healing process. You see kuti tambochema hakuna sina kuchema. Ine ndachema vedu ya mungo waini ndachema ndatirega nchemere kusaidi nekuti unotogwa mascreenshot. Wapedza kuchema kudaro yezvitakuseka futi animaona. Asiwo in the process tikudi vanhu vari kusimudzirana, vanhu vari kusimbisana handimaona. So we need to talk about these things. Yeah, nyaya yedu yataurwa yemagroup I think we really need that because situation yese iri kusipesana nevakadzi ende ndatochema panga pachichema mukadzi. I'm one of them, Mary. This year ndiri kutenda 49 handina mwana. I'm turning 49. Saka sometimes ukazvifunga dzimwe nguva ndotombozvifunga kanobhoti asi ndofunga ndiri ndega. But tinasi negroup topic yamaisa takawanda dzemudambudziko rimwe takawandisa because I think pano masina tombokwanisa through Vakawandisa takawanda because ipapo inini zvine zvamisisinepere I think itariro chaicho yakuita ichinikira pasinombofunga kuti nai mwari muri kwega muchingoona because machungurudzikiro andinoita every single day ndinenge ndichingozvibvunza kuti chichi chaitika muupenyu hwangu. Ndinoibatsira vanhu vakawanda kufamily. Handi problem yangu kufamily kwangu handina problem. Masiblings angu zvavanotaura zvakashata about ini pane mwana kwangu. But unozofunga kuti paunofamba kunze ugozomba kuti naiwe saka toshinga kuti utochembera usina mwana. Ndokutanga mubvunzo iwoyo kusimele unokucheka unobva ipapo mwoyo wako wainto pieces. Imwe pisiri uko imwe pisiri uko unenge wakungoseka but deep down kuseka kuya kwefake not kwakuti ukusekera. Yeah, true. Because unenge wakutonga kuti dai ndachipangu pano pari kutaurwa nyaya idzi. Yeah. Saka zvinhu zvakaoma. Kuchema ndachema izvino zvandichachemi because I had vakadzi vakawanda vari kutaura nyaya. Exactly. That was the point of this because kune vakawanda vanotondivinga SIS MELLY inini kuzoona ndoya nekazhinji ndikauya netopic yakadai inotangira kuseri. Panomboita Mwari inini ndakunyadzobhilivha iko zvino kuti Mwari ndonyadzondishandisa. Kudhara I used to doubt myself kuti zvinhu zvandoita izvi isimba raMwari here kana kuti isimba rangu kana kuti rongoriwo passion. But now I see kuti zvino Mwari mukadzi because because kana vakatanga kuuya vhiki iroro kunoitya nyaya dzakafanana vhiki rose kuchaya nyaya dzakafanana. Munhu achingotaura SIS MELLY mawangu uri kunetsa ndikudzikwa nemurume SIS MELLY ndichatawo here mwana aendere utona nyaya yakutouya tatoita 1 hour tiri pafoni. Tatoita 1 hour tiri pafoni tichitaura tichiita sei animaona munhu achienda animaona. So vhiki rese roro ndibva ndangoti no kana tichigona kuti vhiki rese vanhu vari kungoya vakadai so what about vasiri kukwanisa kubudikira vane same problems dzakadaro animaona. So let us just bring it here kuti tikwanise kuti titaure nezvazvo vanhu vese vagutsikana. Pane zvimwe zvotika ndaitaura ne-one of my cousins sister nditi you guys munondiona ndichifamba ndichiseka. Sometimes hamuzivi what I'm going through. Kana ndiri ndega you don't know. Ndogona kuseka nevana ndotasenda basi ndazofuratira ndasara ndiri ndega ndinocheka kuti nai Mwari izvino ndikafudza ndasikugonemba mababa vangu ineni ndira 2000 ane mwana she's young asi ini ndasina almost 50 handina uzvibvunza kuti kochiita ndakatadza pakati vana takazvavatira pa 6 sakana vese vane vana vavo inini ndega ndisesera mufamily unopinda sei unosekirezvadzidzani mwoyo mako simeri unenge uchirwadziwa hauzorwabudiri pachena kuti ndozviripo but wava wega ndopaunochema unochema wega kuti nai Mwari ndinoshanda SIS MELLY ndinoshanda I think ndandiri kuSouth Africa
chikandazera kuno kuchaka. It's not kuti kuweka kuchando kuda kuti ndinozvigona kutotiza kuti ndoda kuenda kure nevanhu vandoziva kuti ndinogara ndiri handina ndakazviisolata vana kuruta vandisina vausina wasangana nevanhu vachitaura nyaya dzaunongotaura uchitaura vana vanini navako unenge usingadi kuzviasosieta kuti uzonzi nevanhu hauna asi mukati memwoyo wako unenge uchizoti handiri zvinhu zvinorwadza asi hatizozivi kuti unozvipedzawo sei mulife seeji yandave nini handifungi kuti ndichazokwanisa kumuita. I don't know. Zana akaita kola saka never say never. Kana kuri kuti hazvina kuzoitawo kola, all is well still. Right. Thank you very much kola. Ndati mpinde comment section. Timbotaura. Handitika pinda comment section. Thank you. Right. I think atichadi calls zvana zvakwana. Tachema zvakwana. Toda kuzogadzirira guest yedu ichauya kuhondo. Nasi. Australia nasi zviri kwenyu. Australia. Nasi muri kuvigwa Australia kune nyaya yenyu kuAustralia. Kupethi, kwai kupethi. Vakufona ndatimbotaura kanitoda kupikisira. Hello Kola. Australia. Kola hello. How are you, SIS MELLY? Did right muri say? Right. Ndandichirwadziwawo neprogram ndiri kuonawo inangu ame young lady I'm 32 but handizivi kana muchindibvumira but kune kwandakaendawo is a man of God. It's not anything chinoshandisa mushonga nekuti I'm a Christian, I'm a believer of the work of God. Saka kune vanenge vangosundwawo nemweya waMwari vakakwanisa kuwanawo means dzekuenda kuti vaende kune vanonzi Prophet Kakande kuUganda. He simply prays for you. You don't need to pay anything. Kune matestimonies akawanda vanhu vanga vane cancer of the blood, HIV, vamwe vanga vane 50 years without children. And even in my case, nekuti ndandisina kana even munhu anondimisawo kuti there was no one. But now ndakutopawo a testimony in my life. Saka kune vanokwanisa, kune anenge angonzwawo kusundwa. Vanogona kunobatsirikanawo the way I did. Saka makaenda kuUganda here Kola? Yes, ndakatodzoka 2 days ago. Saka pamakatodzoka 2 days makatosvika muchinyengwa? Regai nditi vanhu vanokwanisa kunotsvaka page yavo paFacebook inonzi Kakande Ministries. They will see for themselves. Handisi kutaura amen nekuti anosvika achiti anoda mari. No, everything is free. But he will tell you the root cause of your problem, where it started. Aiwa ndazwa muchiti aiwa ndabvunzira pakuti ndazva muchiti hanzi ini pandakatopanda inini iyo zvino zvinhu zvakutofa zvatove right ndandisinga anoti psi ndikati makabva kurini mukati kusera nezuro ndikati saka makatosvika muchinyengwa here pamakabva kusera zuro kwacho nokuti mamusina kanoti psi saka kuti muti zvenyu zvaita kune munhu ari kuti psi matoena ye. As I'm saying, actually, let me say kuti ndichiri ikoko actually. There is a person wanga ndichitaura naye but angasamboratidza kuti munhu ari serious. Akabva atotanga kutochata neni. Ipa pamadzoka. I was shocked because he came from Norway. Because munhu angasingamboratidza interest before. But he started showing interest. And zvimwe zvekuti I cannot share it personally, but zvaitika in my body ndaive neproblem yekuvhunduka storage, ndaive neproblem yekuzarirwa pachest, ndandine problem yema-ulcers. But since I came and then I was flying for about 12 hours, I didn't have that problem. On my way back, I was normal. Kuzarirwa nekungonzwa kutya kwandaita traveling or just in spirit of fear, it all stopped. So I cannot explain further. Zvoda munhu aendawo ikoko unozvionera. Some might think kuti it's just kana vachingona matira vanhu vagongona matira vanhu pafoni. If you go on his page, kuUganda kure unongochinda kupi kwaunoziva. Aiwa, ini ndesemwe yakakaenda SIS MELLY inzwa ndakaenda ndisina wandinoziva kuUganda. But chakandipusha was my problem.
it is ndochakaita ndisumuke pandiri in the comfort of my house. In I stay in Europe, murukona number dzangu. I have everything that I needed, but it was my problem that made me ndisumuke nende kunyika yangazi. Akandingokune avo. Vanogona baba yavo 2 days muna zvese zvando akangona ngaiti gonoendawo kuGhana ikoko unozivi kuGhana. Saka vanokwanisa vanogona kumbonotarisa page yavo paFacebook. He's different from other prophets wekuti we can say kuti vakwanise kuya panapa. He has a huge following of over 15,000. People come from everywhere. Pakistan, India, all over the world. I think Look at 15,000. Them was 150,000 so far. Tisingaverenga takavharira tikavhura tinorara timo 250 hazvaudziva kuti vauye pano 15,000 vashoma vanobva kavatowana nevanhu vatobva nevanhu vakawanda ngavai vabotaura pano. This man dangoya kuti to help those who appreciate the way they will take it. But enda ndawana namba yavo denamba approach. Endawana namba yavo denamba approach. Ndikona namba yavo ndinova approach. Regaini ngoti ndichipedza handidi kuti to spoil the word God kana to spoil the word that I received. Ndotaura zvakashata about him. I do not want to do that. I was zvakashata about him, but munongoziva isu mina imaini isireda tikutaura zvakaipa pamusoro pavo because hativazivi, but tiri kudawo kuti arimozati isu tiri vanhu vanosumudza vanhu vese pano 15,000 havasi vanhu vakawanda vakauya pana pavanotosora vane 30,000 because vanhu vanoda kunobatsirwa neche vanoda kubatsirwa. As I'm saying, like on a normal day in church, this is in church, it's not a following. Muchechi, vanhu vakawanda, vanhu vakawanda muchechi. Yes. Vanhu vakawanda. Yes. But let me say before I end the call that those who have heard, they've heard. Those who accept, they will go and see the proof, his page, Kakande Ministries. You will see for yourself. Then to those who think this is a joke, it's fine. But we will take my word seriously. They will come back with testimonies. They will go for themselves and they will get their deliverance. They will come back and bring a testimony here. That's all I can say. 2.1 million. If you want to know more, SIS MELLY, I'm free. You can inbox me, or those who want my number, I'm free. But this I'm saying, this is just the true word of God. There's nothing, I'm not adding or removing anything. No, I want Dongorera. Ndokuti ndikwa indipasta vajalia. Anmona. Saka jalia ndinomfollowa ku YouTube. Saka nchatarisa ndona uta offer. Ndiri vamwe vanoda kuenda voendawo. Asi ni mapasta kazhinji ndowanzo kuapproach ini. Even to reach him, it's so difficult because now there's so much huge following. So to even access him on a one-to-one, it's quite difficult unless what in the wake up you can. Okay, all right. Okay, yes. And I will see. All right. No, thank you, my sister. God bless you. We check Mavanzo Kakande Ministries. Kakande Ministries. When they go and check that page, Tim Bonota offer. You never know what you put it out. Thank you, my sister. Thank you. God bless you. Right. Saka nchanoda kukudzai guys ndechekudai so kune ava vovese vasina kumboita vana vasitori navana zvachose. Regai ndikupedzisei ndichiti idlai mari dzenyu mazvua idlai mari dzenyu muri kwaera uko vanakona isai malove nemalikes tsokonyai bhegi renyu muri kuwa tsokonyai ukahwa kuti nhasi mwoyo wangu uri kuda kudla chakati kola zvidlire. Handikuzvinzwa ukanzwa kuti iro bhutsi iyo ndaida pfeka bhutsi yaunoda kola ukawa kuti ndinoda kumbopedza vhiki rino rese ndisina kubika. You are working. Anditi kushanda vanoshandira vana vavo andika uri kushanda. You are working for yourself. Enjoy yourself. Take yourself out. Zvokuti makasungira muchimba handisi kuti murasai vana vehama musarasai vana vehama vachengetewo pamunokwanisa but newawo focus on yourself. Kana usina mwana wakanotora kuti ndikuchengeta focus on yourself. Handikuzwa izofa wanakirwa. Kana uine mari yacho ukafunga kuti nhasi ndoda kuenda kuUSA kunofara go. Ndine mari yacho I want to hire a private jet. Kola hauna chinokustopa kuti uenjoy mari yako andika because uri wega mba imomo you cry till you sleep. It's time for you to wipe
off your tears and enjoy your money. Enjoy your money. Inda kunyika tendera nyika flyer go. Urikuzwa, enjoy yourself. Wega. Andika, kana wana tu wega Maria kawanza isikuitaka. Ini sisi meli hedei. Sisi meli gadzirai tino. Ndida kutrai handei tino lamari kuzanzibar. Sisi meli gadzirai ndida kuchekera tiketi hedei tino farati tu. Toenda kuno ujunguluka tiriko. Nonga imwe sister yako mkatum comment section musina omwana iri kutochema isina omari. Itengerawo tiketi. Uinde nayo ku Mozambique uko munofara. Uchinyaradzawo. Fara ivasikana. Ndio mashoko anga ndakukudzai. Ani manzwa. Kungochemedzwa nehama idzi. Mochemedzwa nehama dzevarume. Mochemedzwa nevanin'ina venyu. Anditi ndivo vanotuka vanin'ina vacho vanotuka vasina vana vacho zvitikwa nze vachitingoma kana kuti kudii. Saka no problem. Each man for himself. God for us all. Iwe nerudendo kwogwevana andika tamba uya unotamba ini ndisina mwana rega ndibhururuke rega ndidle mari yangu rega ndite yandiri kuita andimaona rega ndite yandiri kuita period. Indi zvanda kusimbisai. Chop your money. Chop your money, ladies without children. Chop your money. Kune ava vane 1-1 vana. Take those kids out. Spoil your kid. Ita zvaunga nemwana wako. Spoila mwana wako. Diegash. Indana aipode. Ita yaunoita ndiwo kushandira 1 year. Anditi. Nokuti I understand vazhinji ane 1 futa nanga chizingoma. Kazhinji kacho. Anmona. Ita yawada ndewako. Anmona. Ansikera ikoka ndarapedza angu but if you want to call you can call Irene. Anmona. Tora mwana wako ufara naye pfekai zvakafanana nemwana wako. Itaima sisters nemwana wako itaima twins. Vanobodisappointa futi vana zve kuti unenge uchivenga vana vanoti kudi but inenge chimwe staff laugh. Andika ita yaunoita. Saka ndokukurudzirana kwatogona kuita. Andika nekumira vamwe chitoko tinogona kuita sevanhukadzi. Andi vari kusangana zvakawanda. Kana kune vanhu vanosangana zvakawanda zvinorema muupenyu vakadzi. Izvo tikadzoka pano tikati vanhurume. Andika imboyawo mutudzi maexperience dzenyu ekushayiwa vana. Moti vakawanda chinobvira havataure. Vanongotsva. Varume vano soro dzavo stress dzavo dzinoperera mudoro. Achizvifunga zvekuti izvo so mudlarifa yeyu mudlarifa unoperera kupedzera shungu stress kudoro. Zvinoisi vakadzi takazvipira semachembere chokuti okay we are machembere atina kudedza vechidika nti vanoya vega. Tiri machembere. This is our platform yatinosunungukawo semachembere. Tichitaurawo zvinenge zvichiita toziva zvekutonetsawo kana kuti zvinogona kunetsa vana vedu, zvinogona kunetsa isusu, zvinogona kunetsa dzimba dzedu, zvinogona kunetsa mafamilies edu. Ndopati takasunungura kuzvitaura. Andimaona we are a positive platform. And vamwe vanitawo zvokubika kwavanenge vari vachitawo zvokutsvaira mudzimba zvokudi isu pano tinoya nenhau dziri kuti affecta sevanhu in our day to day lives. Tichisimudzirana tichikurudzirana tichichema pamwe chete tichiseka pamwe chete hondo ikauya tinoigwa futi pamwe chete. Anomaona kauya zvivari kuda kuya vehondo time tinotongoigwawo kana tanga kuti hondo chine musoro tinotongoigwawo. Anomaona tee takamira takadaro as sisters taipedza iyi. Andika tichange tichifamba tichienda hanzi ndikwanzi muye neblack top tigone iko iya inoiti hamusi kuona iyo ine maredhi nechi yaisi waitika iyi. Saka hamusi kuona hamari kuona zvakanaka wani asi mafoni enyu apera kufa here right. Saka kana tapedza kudaro iko zvino nyaya tichauya nayo guys. Ndakaona ndinoda kuvhunza ini hangu ndinenge uya ndiri pashawo guys. Imwe live yanchauya nayo iri similar to this because toda kufamba tichibata matv esaneti tichienda. Toda kumbonzwawo vakanzi makorokoto vaita nhumbu. Makorokoto vedu we vata makorokoto musi wekubara haiwa kana vabatsirwa mwana makorokoto mwanai mwana wangu mukomana zvakanaka zvikadii. Anditika mwana ari kukura ane 2 years icho chikomana chiya makorokoto chikomana chakutaka kupfeka farira kutamba nezvidhori icho chakuita makeup chikomana icho chakufarira kutamba chisuka ndiro. Haiwa mwana mudiki ari kukura vana vari kudaro chati ku7 years kuchakuenda kuchikoro chotengwa uniform yechikoro yevakomana. Andika icho choda kupfeka sketi yavasikana. Anomaona hachidi yevakomana choda sketi yevasikana. Anomaona chapedza kudaro chiri kukura konza ndezvevana chakura chakuenda kuform 1 uko. Andika chakudove wesi manje chakudozota lipstick nestep chakutodai
chakutodai nestep andika chakutotaura chidai so zvinoita vakadzi anomaona chii mwana utoda zvechisikana akutopfeka nemajistrini echisikana ari mukomana zvatopenda kasima akanzi makorokoto batsirwa mwanai ndabatsirwa mwana mukomana mwana akuita musikana ari mukomana vari kutevera next toda kunzwa ndinotaura zvandinenge ndichiona inini anditi ndaona vanhu vakawanda mustreet umu iroro wedhi rekuti ngochani rakakufanana nemwe wedhi rekuti ngomwa andimaona wedhi rekudza munhu kuti ngochani rakafanana newedhi rekuti ngomwa anditika harisiri wedhi rakanyatso kuti mirawo zvakanaka anditi toda kumbonzwa vabereki vakadaro vakazvara vakahendla sei anditika right varipo vamwe vari mukati medu vana vakatizvarwa vachinzi achiti chokwadi ndakazvarwa ndiri musikana asiko zvino ndaamukomana ndakuita zvechikomana kana ndakazvarwa ndiri mukomana ndakuita zvechisikana iko zvino handi tinzwawo kuti tinoti kuti society tinotuka tinorula tinojaja anditi ndinoona hangu dzimwe nguva mumastitumu kwanzi icho chausimba wokutanda okay ethel ndozvatataura paya handi zvakutotaura izvozvizvi handizivi tichazonzwa kana vakuuya kuti usimbe rekushanda hwava nawo handika because ndofunga napa example yakanaka kuti akanzi makorokoto chiri chidiki pa2 years chikatotanga kutotamba nemagaba nemugoti kureva kuti pa2 years mwana pachanenge achiziva handi paanoti 5 years akupota achipfeka hembe dzanasisi vake hapana chaari kuziva handika saka toda kuzonzwawo kune vakasangana masituations akadaro kuti chii makazviendla sei kana kuti vakazvarwa vakadaro anditika makazvihendla sei how are you handling that with all the words that comes out from the society of labeling people ngochani munozoerera mukazodai all these funny names that you are given guys anditika how are you handling it tambochema anditi nyaya dzevana timboona kuti hakuchemiwo here nevabereka muchaona kuti it's a chain guys it's just that kuti mwana vakakategoriza kuti ava vari mubhuraketi ravo ava vari mubhuraketi ravo ava vari mubhuraketi ravo zvichienda zvakadaro asi muchaona kuti pakupedzisira kwemalive si almost 80% yevanhuka uchaona pakupota chiyema chete kana usina kuchema nhasika kumberi kuchapawana pachachema nekuti kune mbereka ari kutongoti naye mwari makandiseka mwari uchemera mwana umwe akapuwa mwana ari kuti mwari makandiseka dii makazivenyi musina kumbondipa mwana uyu ari pambereka todaro hona inosekwa nenyika mwari kuzvara here munhu akadai ndakazvara chinzi mukomana kuita zvine chikadzi kuzvara ngochani ndakaona mai vakaexposa mwana wavo kuzimbabwe ko akanga ari ngochani vachiti achibuda kunemwe ichinzi diamond platform hmetro achazivi kuchinzi mbuya vakamubata here akauta nemumwe mukomana aingofarira kushaina mumba achidii hanzi that topic would be ideal psychologist, it will be ideal psychologist and psychiatric to help us. Okay, if we do have a psychologist in the comment section, a psychiatric nurse or doctor, they can help us to understand because society is tambiri. Do you know now vachita kubvuraudza mastreet vanhu vachitukwa? Anoona vanhu vachitukwa mastreet matukiro acho ekuti unopesera ngoti okay muri kutuka munhu ko mai vake vakazvara vakaona izvi vanoti kudii because remember vakazvara mwana wavo achirostiwa kudai nenyaya yejenda yake vanoti chii vanozvitora sei saka ndo yatoda kutevere nayo kana muripo makazvara muri vakomana kune vakazvara vane zvinhu tutu kune vakazvara vari vakadzi vakazopesera vavarume pane vakazvara vari varume ndoda kuzobvunza vai vanotuka vachiti ngochani kuti uri iwe wazvara mwana akadai unotora here unorasha mutoileti yeblay wazvara mwana ndiwe pachinoti tuyezva kuti akona chirembedza makoda chichikomana unochitora here womonya mutsiba ndo kwesheni wangu anoida kuti ndibvunze because mashoko atinoona mastreet umu unoita kunovhura ndikikiri inonzi chiprofile yemunhu woti mwari ndiye mubatsiri wenu uchitarisa maninga chichara zvinhu zvakadaro apa ukadzika neprofile unowana pakanyorwa zvinhu zvamwari chete chete mwari god bless me god said this and this asi hanzi nasandra isaac ini titachoka ndinomboita asha nazvo but handivengi right sandra
handiti zviri kuzvara ndiwe nhasi wangu zvarakadaro wodii. Ndopatoda kungopindugwawo ipapo, ndopanongoda kuti ndipindugwe ipapapo. Ndiwe nhasi wazvara akadaro wodii. Worasha here musadzifamba muchiti kwanzeye vanopromota chingo chani, because handisi kupromota but tinotaura matopics andika asingatauriki mastreet. Amusingadi kumataura mastreet chiti zvitauriki totaura chingo chani pasina. Tinongoti pasine ngochani, but we have to start kuna mai vakabereka vakatakura mwana uku ndokotoda kutangira. Hanimaona tinogona ngoti ngadzife ngochani ngadzife. Mai vanga vakabereka mwana vakanga vakatakura mimba yo 9 months. Vorasha here kagona kutipindura ipapo tobva taenderera mberi. Handimaona masensitive topics atiri kutaura because kune vabereki vasati vatombobuda out, vasati vatombobuda kuvanhu kuti guys iri kumba mundozviriko, vari kumanikidza mwana kuti pfeka trouser rino because une chinhu chiri mukati makumbo ako, but mafeelings mwana uyu anotoda vamwe varume, mwana uyu anoita zvinhu chisikana. Hamupo here vana mai mucomment section umu nditaridzei nekuisa like chete, isai like. Vanhu havashayikwi 3 4 5 vari mucomment section, isai malike. One like you maiona mutiudzewo kuti hazviko here. Havasati vabuda mai vanototya judgment yevanhu vemuarea, vagoti judgment yevanhu vemuchechi, zvakato vari kutoshadhodii, vari panguva yakaoma vana mai izvozvo. Vanenge zviri kuzvara kwangu mai ndodii, tonga chatiza munyika yake nenyaya yemwana. Mwana wakazvara, mwana wakatoona ari mwana mudiki kuti ndozvaari odii. My question, ndinoona vachiti kune mwana wamaititi ngochani ndobva ndatarisa daika handizogona kukomenta kana nomali ndongobatikana ndodarika. Maititi votora here mwana uya vomedza? That's my question. Vatore here mwana, let's say kuti ndizvo zvaari kana hazvisi. Handika imi majaji ati tinojaja tiri vanhu, handitisu tinoona chaiko tisu tinoziva. Handiti letongoti pamwe kuda ndo zvaari votora vomedza here vouraya mwana mudiki kauya mutomuona kuti kamwana kanhana kana kadiki akai mwana mudiki. Vabereki votora vomedza mwana here nokuti ndo zvaabuda akaita. Saka vanotuka vaya, isu handisi kupokana nemi mundibate zvakanaka, handisi kurwa nemi, toda kunzwisisawo kuti ndotora ndorasha here nokuti zvakafanana neyaka tichadzibata dzese. Tichibuda mune magain nemalisbeth tichapinda mune vana vakazvara vari masope maalbino. Zvakafanana zvinhu izvi guys, zvakafanana. Society yedu handika ine kakushora nekakuseka kanoita vana maalbino. Hanimaona unongochitoseka kunzi akatukwa ikesi akazvara mwana maalbino. Azvara mwana maalbino orasha here yakakufanana kanengo chani vana vese vanongosvagwana orasha here nekuti mwana buda anongo chani. Koita vanotori nebhilifu yakadhakwa yekuti kutora mwana musope kunomucheka mapatsi anoshanda mishonga yake ino pakai nokuti munhu is just a skin color. Munodi kutora varungu munouraya. Why musupe? Because color dzakasiyana. Haasi black chete, melanin yake haina unyatsokuibva zvatakaita izvo. Handiti isi takazvibva tikaorera. Handitika varungu havana unyatsokuibvawo. Handika vakafanana nemasope. Handiti saka munodi kutora vanhu muchinouraya munotaimira vasope. Saka toda kuti tizvitaure, tinyatsonzwisa nekuonesana, tiri nekudzidzisana miromo yedu zvakare zvatinotaura. Tinotaura mamwe mashoko asingaiti. Tiri vanhu tinozvidedzera zvituko. Mashoko atinotaura chiudza vamwe vanhu haiti. Nhasi yanga iri topic yengoma, ndofunga vanhu vachema pano, vamwe vazhinji mukatendeuka. Handika mukati tadzidza kufana nhasi atitauri shoko rekuti ngoma. Ndanichimbokuonesai but mavhurika handiti kuti hazvitauriki. Chero mukavengana mukatukana kuita sei hazvitauriki. Takupinda mune ngochani, tobuda mune ngochani, topinda mune vana masope. Handika tichienda takadaro, tosvika pane vaya vakuti vakasvika kune mwakazvara mwana nekubatwa chibharo. Handika asi paupenyu hwake hakuna nomuti haana munhu anomuti hanyengwi. Koita vamwe tichasvika kutopic yekuti kune vamwe vanoita vana kungodai chibereko neboyfriend ka1 numbu, asi anoti yandigare tese hapana, ane 5 vana
vakazara pamba. Murume anoti naiwe mai yatimboitawo kana chimufu timbochaya mapoto. Hakuna. Inhamo kaidzi dzemacategories ndiwo akasiyana chete. Anoti aiwa ini vana ndinavo. Asi haatozito odii. Hakuna relationship ine 2 months pari. Mukuona zvandokudza kuti ungachema yako chiti ni Mwari zvinenge makaninyanyira ka. Uyani ngachitochema waya ngachiti Mwari munenge makaninyanyira. Mwari havanena kunyanya kudhakwa zvokudaro. Havasi kudhachi munhu anodhakwa. Mwari munhu ari very fair. Vanenge vakati mumwe kungoti ati vamwe havasi free kubuda vachitaura. But truly speaking, if the truth be told, munhu nemunhu ane kategori yake. Ane kategori yake. Pane mwana anyora comment apa ndikaipina achitaura kuti mukutaura ini zvokuchema vana. Ini handina anonditisi. That's very big. That's very deep. Anonditisi handina wangu. And asiri ega. Ndina mwe mama vakatena 55. Ndakati mama muri kudanidza kuti muri virgin here. Hausati wambobvunza munhu mukuru. Anomaona. But achikudza nyaya chino chikaba kubvunza kuti mirai mhani wako sorry allow me to ask this. Mati muri virgin. Vochikudza kuti vakabviswa virginity wavo sei zvikagumira ipapo. Kusvika vachembere kusvika pavasvika nhasi navane 55 years. Havazivi chinonzi murume. Kana chinonzi bolipop kuzasi kwavo kwavachizivi. Havana notice. Varimo. Mozouya mama. One day kana mchida please teta kusera topic iyi. Come and share your story. Zvamakandudza. Come and share. Nimona. Saka guys, tiri pakasiyana siyana. Chanoda ngutaura chekuti tiri pano pakusimbisana. Anditika tiri pakusimbisana. Tiri pakuonesana. Ndaona Sweden family comment section. Sweden family uya ushayewo nyaya yako the day in question. Come and share with us things go how it started. Wakabuda kuvanhu sei because coming out to the people inonetsa. Ndikuda ku society yedu. Society yedu inonetsa. Vana vanopisira kungo pretend. Vakunyepedzera kuti tine vana, tine girlfriend. Tichito asonyesona kuti apana. Mwana uyu ndizvo zvanotori azviiti kuti anganzi anoita girlfriend. Antimaona. Saka this life no balance wo. Guys, muswera zvakanaka. Ndinombotisa kuti team yangu iyi magetsi achasara adzoka here because magetsi ndekuZimbabwe anga achiti ndimbomutarisa. Hello. Why are you not wearing socks? It's cold. I said I respond. Saka tomumirira kuti I respond. Kana responda, then we'll come back. And then we'll come back. Nasi Friday. Hapana idi kwatiri kuenda tenge tiripo anditika so Mwari wakuite zvakanaka guys. Mamboseka tambochema tikaseka tikasimbisana andika hanzi kuAustralia story ndiye yandikusasa munhu wachona zvino ina ndikutara nyaya iye munhu andikupi zviprotectawo andika we don't want a repetition yekumvenge yekuti ndaizopiwa ndodai kozonzi ndindaidaidza ndofira mazuva ano idzi semvenge saka the best way mazanotoshinja tactics uya utaura woga andika nyaya yako nyaya ine ndaiwa hangu asi handizogona kuti uzonzi SIS-MELLY ndiwo vakanga vachitaura. Not today, Sweden. At this quick enough. It's not a topic for today, Sweden. It's not a topic for today. It's a topic for another day. It's a topic. I know people they'll take you. It's a topic for another day. Nasi tachema shakwana. Mukazodzokodza live inochemedza. Vanhu vachema anyway. Kuchema msodzi kudai. Sendandosha kundodi danda tuzarigwa chaiko. Kuchema. Asi Mwari ndiMwari wakangonaka so. Mwari vanongoita zvavanoita. Unoona. Iyo andikutaura nyaya yemunhu. Achataura nyaya yake ega. Pane kunetsana kuri kuitika a certain amai vari kuti ndivo mukadzi wemuridzi womurume ari kuAustralia. Murume akaenda kudiaspora vaita zvinhu zvavo pamwe chete vakawirira murume uchitungamira. Murume akanowana sisi vamwe. Sisi ndakazama kusendera message kuti sisi nyaya ngai isati yaenda kulive. Vari kuona ndivapishwa. Hello. Hi, SIS MELLY, how are you?
Good, and how are you? Good. You're speaking to Louisa from Biblo Plaza in Gate. Okay. Yes. Been calling customers regarding the service that they have received from our branch. So I see that you visited our branch and then you rated our service average. So I just wanted to know what happened, what led you to rate us average. But I did. Somebody called me and I told you what happened. Or somebody called you already? Yes. Today? Yes, today. Okay. Is it Kumo? I don't know who called me, but somebody called me and asked what happened, and I just told you what happened. Only to say, can you please improve your services, guys? We don't have to wait 30 minutes in the bank. Okay, all right. No, sorry about that, ne? Okay, thank you. Okay, thanks. Bye. Bye. My mabank akutera chifunda indakareta kaini guys ndakanzi kwairate zvaitika mubank ndikareta zve3 out of 5 saka vakutonditera chinda kwaine mhaka yawakareta 3 andimona naingopinda mubank ingogara 30-45 minutes uri mubank uchinzi kwai ingogara pai vachita nyaya indovarevera ini ndakatovarevera my topic I need to come here. Ndo iripo one topic ndo yanga iripo. That's the topic that was here today. So if you still want to go ahead, you can get in touch with me kuseni then tozotangira ipapo. Saka iyepethi zvoda tivawiriranewo because kwai mainini wacho nemukonyowo maiguru vane mukonyowo vari kuafrica, but kuafrica kunonetsa manje ukaita mukonyo uri kuafrica hanimona ndokwari thousands and thousands of miles away. Unofana stress ndiwe unoita sei? Iye achitogara nemurume koko kupethi koko unongochita sei? Ini ndinongoiginowa maimona odii kuti uchafane stress ndiwe uri koko kwaunenge uri koko unomuone pemurume wachona iye ari kupethi ikoko iwe uri kuafrica. Okay. Right. Plus pana mai guys, pana mai vari kuZimbabwe iBotswana. Vari kuBotswana guys. Ndingatozita chivi chamwana ndakutokanga manyaya iyi. Kana vanonzani? Kana mai vakandigonzi kudii. Pana mai vari kutsvaga rubatsiro guys. Kwai operation yemwana makumbo akadai sorry. Can you tsvagire picture yemwana muone? Saka vari kuti hanzi kwai vanoda kuitsa mwana operation here kudii. Saka mwana zvikumbo makumbo akadai hanzi mwana anetsika kupfeka bhutsu. Haapfeki bhutsu. Saka nekuti anoti ndongopfeka angagodi zvikumbo makumbo akanenge achirwadza because chigumbo chekutanga chakatiza zvimwe. Hanzi mudze topic yevasikana nozvakati chauzane yekunzi vasikana vari they are not regarded as children in family because havakudzi rudzi. Tichauya nayo tichiwana picture ya naividiwe. Where is the picture? Nai amai muri mwere comment section umu. Amai kana fona ikana muri comment section tuone ina nchanyatso kuona part of akwapa. Ina picture ndakaona. Picture mwana weri. Ushu. Amwana zanomira sei mwana uyu? Urikura zanomira sei ushu? Mwana uyu. Amukona takamira sei nene mutsvagire imwe yacho. Anzi akatomboitwa ningi akambozama kuda kuitwa kudii but handizivi. Mwana anenge ari kuma 9-10 vanenge vaitomboenda naye kuchipatara. Mwana uyu but ichi. Anokona. Chigumbo chake chiri kunzi chakaparadzana kudai ichi
kumati kumakumbo zvofanira kudai. Saka icho chinenge chakadai, chinenge chiri kwacho chega kudai so. Saka pakupfeka bhutsu manje ndofunga anorwadziwa. Vari kuda batikana ende vaitoenda mariko. Achazivi kuti yanga ine mari. Dei vanga vabatika mai vacho ka. Dei vanga vabatika ivo mai vacho. Vataura nyaya yacho vega. Because ini ndotaura nevanhu ende guys chimwe sandaenda. Chimwe chikumbiro chandoda kukumbira ndechekuti vese vari kunyora mahaidhi. Andika tokumbira kuti chero ingave haidhi yechii kuseruku isa namba yako. Because makondipinza busy. Unenge wanyora nyaya yako. Andika ini ndatora nyaya isina namba ndakanda. Poita munhu ada kubatsira. Odzo kwando SIS MELLY ndoda kubatsira munhu uyu. Namba yake iripi? Ina ndina namba yako. Hanimaona waramba nenamba yako. Ndokuwanepi? Kwai SIS MELLY munozopa munhu namba yangu. Ini ndotora nevanhu kana 30 vanenge vane nyaya dzavo pazuva kana kudarika vanenge nyaya dzavo izvozvi tagara pano ka kunovhura kumeseja kudai kune wakaita green kudai nenyaya kudai saka uchaziva kuti ndiwo nyaya ipi ina ndichatokuzivi hanimaona saka please save me time ukaisa nyaya yako usina kuedha namba handiiposti chero maadmin ndauza kuti musaposte hanimaona isa nyaya yako woisa namba kuita kuti anda kubatsira kubate panamba iyoyo chero uchitsvaga mukadzi chero tsvaga murume hanimaona isa namba kana uri pakuda kutsvaga murume unogonyarei iwo tsvaga murume kana kutsvaga mukadzi unogonyarei hanimaona zvakafanana izvozvi kuna baba vari kutsvaga mukadzi apa kwai ndoda 40 and below 1 2 3 4 kwai ndoda 40 and below ndatora rescreenshot yababa vaya asi fesi yavo ndaiona ndikaiona ndoisiva namboseva namba dzavo asi fesi yavo ndaiona baba vari kutsvaga mukadzi ani muri kuona okay alright miuka but ndandisingastarisiriko zvino pane ndichiziva kuti ndozviita hazvingoitwi pese pese hadzibudi pese pese pane padzinotoitwa idzodzo idzo kuti dzibude chaita pandinodzoka totanga nayo iyoyo pekutanga washuwa miuka pekutanga before vanhu vadonha naimirai kubhudhi vaya vaende peko ndikanda kutaridzai bhudhi vacho andika kuita kuti vari kuda vadi vawane murume ya bhudha ava vari kutsvaga mukadzi bhudha vari kutsvaga mukadzi bhudha vari kuti vakuda 40 iyelobhoni vari kuti vakuda 40 and below ava yelobhoni ava baba vari kutsvaga mukadzi baba muri kuona here baba vari kutsvaga mukadzi vari kuda 40 saka ndiri kuputa ndichivhura bhero mbijana mbijana saka vari kuda 40 years and below handiti saka naona mudzimai wavo budikira because baba vari kutsvaga mukadzi handiti kana uri mudzimai wababa ava kurumidza kubudikira undifonerei tiva ed nokuti vakutsvaka mumwe mukadzi hatidi zvinhu zvokuti unozoya pana pauchita hondo nesu chigwa nesi pana patikwa ye murume wangu padhayari zakazodai saka zviri nani chii yelobhoni hana nyika yelobhoni boyelobhobobo animona vena ndizame kuzuma uda kuzumugwa joyi ava yelobhobobo avasina havana 60 vane 45 vane 45 vane 45 saka kana uri mukadzi wabhuti ava please budikira antika because ndavabvunza vafona ndaisa painda ndikati imimi hamuna mboita vana here svikai ndinavo vana vangu tu ndikati saka mai vana ava vari kupi antika zvikanzi mai vana vambotaka vandichikwanzi ndambovati hamuna mukadzi here svikai handina ndikati right saka mune makore mangani zvikanzi ndine 45 ndikati alright saka vana svikai ndine 2 ndikati idzoi kanzvadzi handina nditava ndipfungwa dzangu because ndichakushurai animona garai mandudza chokwadi ndizive vane 45 ndizive kuti chichikuitika vari kusouth africa kucape town animona cape town ndopazoti kwai mukadzi ari kumusha saka varutsvaga munhu asane mukadzi ani muri kuwa zvikanzi mukadzi ari kumusha ndosaka ndavaunza pano kuti mukadzi wako kana uripo unyatsokuona andika unyatsokuvaona because tiri tingoda zvinhu zviri transparent anditi kuti unyatsokuvaona zvikanzi
ndikati saka mukadzi wenyu kumusha muchamudi here zvikanzi mukadzi wangu anoda kugara zomba adi kugara kuno kati kachondoda kugara kumushandi chirima saka ini ndakatomudza ndoda kutsvaka mukadzi wechitu ndikati iwo chiuya ine mukadzi wenyu pano azotsaura zvechokwadi ndikutsigira kuti baba vawane mukadzi wechitu then tonyatsozati aiwa pakanaka ka andichika hende ikupi kulife votaura kuti handapa shuwa konze ndi baba kuti tsvaka imwe mukadzi nokuti muchasvibisa zita redu mugosvibisa zita rangu animona saka ngatidini ngatichese zvikanzi akana shuwa sisi shuwa chichi saka indayo ndikati palive honai baba andika so mapossibility ekuti mukadzi wanenge aripo kana uripo wona murume wakosho ari kutsvaga mumukadzi ugare ukasati murume wako ukazoona munhu akuyana ndisiri ndamutsvagira andika asi munhu akazoyesha ari kuva noti vatiwo mukadzi wacho wakabvuma kuti ukuda kuti munhu vanogona kuita tu munogona kuita tu kwanzi nababa vako aiti toenda tisene mukadzi kunoroora ndikati motoenda svika andondiperekedza kunoroora nababa vachindudza saka kwaiwe mukadzi wakati kuchavaperekedza kunoroora saka please kana uripo go and finish your story nadhedhi modzoka mose pano mondiudza kuti shuwa ichokwadi takawirirana ndoziva kuti aripo akanodabarika ari pano mwana todabarika aripo asingaitake problem then modi moita izvo zvenyu andimona mutangira ipapo saka guys ndokubatai time andika gainimboona kuti aufa tichimirira manheru tuya nedoro redu takatandara chidhakwa tiri panapa tichifara tichimbobvisa stress dzekuchema idzani but still chena mukadzi akasauya tichangodzoka nemvenge haisi nyaya tonga nemvenge handitika manheru asi guys ndisati ndaenda ndokumbira uka5 matickets ehaituni 5 jet only 5 tickets 5 jet guys ticket yehaiti yekudurban 375 per ticket 375 saka 5 tickets mari guys calculator itai fast guys itai fast 5 matickets mari 5 matickets mari guys itai fast 5 matickets mari ngati mukanonoka ndafoni here kuti ndicalculate nayo guys musakangana kutenga vhudzi naika musakangana kuenda kunoona mavhudzi guys ndamunoona mavhudzi kumavhudzi vanhu va UK kubouko mavhudzi toya nawo here ouya nemavhudzi tati mari 375 375 by 5 1825 ishoma 1770 tokoti 1800 rands kuti dollars 1800 guys 5 tickets chete anzoda kudzokora alright no problem reka ndidoni 1850 guys ndokumbirawo 1850 guys titengere vamwe vana matickets ekudairis madhumbe vana madhumbe 5 chete 1850 please 1850 guys 2000 chete inokwana matickets 5 2000 inokwana matickets 5 andango 2000 inokwana matickets 5 guys ndokumbirawo timu vambinga rest to the mbinga rest yes we bring and mafuta yes we are bringing them there we are in face alls please ku UK kudai ari kuya don't worry nemunhu anenge atokura bhegi remafuta atakura bhegi remafuta 375 Bridget anoona tinouya nawo nemawigi acho zvese zvezviri ti koko type dzemawigi antika I'll pay for my plane mondipo ticket chete hanzi naluisa inini I want to pay for my plane ndodawo 2000 guys 2000 is it here by my mukundi no it's not by my mukundi this one is by Ye Valley rakazara fudziri kuzara vanozadza auone zviri mukati I want to see panchaisa mvura kuti sheda sandiri noiswa kamvura so quality guys quality rakazara iri mafuta totenga sei muSA kwandiri kunoko guys ndokumbira 2000 chete kutenga matickets 5 tickets kombinga zvacho maindepi new year mafuta please yes arikuya guys matickets 5 guys only 5 tickets timu rangu aufa kuti murangu muvamatiza seizvo muvamatiza sei kuti murangu timu redu rinenge radisapia guys kune wangosara imimi vanapuna vemuno SA vanapuna muri kungopunhaira muda kutenga matiketi muri kungopunhaira ndimasara mukomenza kuti timu ratisa timu mandirasisa thank you Loisa thank you your hair is beautiful
ndichiudzwa nemuna hairdresser kuti hair is beautiful. Thank you. That means rakanaka zveshuwa. Thank you. Hanzi naBrendan akaivhura plus muise plus muise zvinobuda sweet. Ndichaona panchaisa kamvura kuti haufa. Zvinoita sei? Miluka mbinga dzarova pasi. Mbinga ndidzo dzatanga kuenda. Aiwa. Kugona mbinga kudzirongera mirai. Aiwa ka. Vanapunha uldo ndimakosera ngomenzeni chenu. Mirai, aiwa kambinga mundingwariri kudaro. Ndinofonera kangikiri timu rangu iri. Timu rangu ngomwa. Ngakaritenge matiketsi. Timu ngomwa karitenge matiketsi. Anapuna. Anapuna azira ngomenzeni. Mukoma wangu. Mukoma. Muri right here matopedza here. Ndabiya program yaya tapedza mukoma tapinda pane imwe. Atisati tavhura group asi tapinda pane imwe. Mukoma mota yamakakwira inonzi chii? Mari. Mota yamukudrive inonzi. Ukundinzwa here SIS MELLY. Yes Gary zvekuti yes bvunza mukoma muboys unoshandisa zvokuti ndati mota yamakakwira inonzi chii mukoma yamukudrive iyi? Mota yamakati sei? Yamuri kudrive inonzi chii? Aiwa, aisi mota yangu imota ya Prophet Magdalene. Prophet Magdalene kuZimbabwe. WekuZimbabwe vanogara kuPolokwane. Okay, ndi Prophet Magdalene vanomboparidza kwa uyu. Kwa Taiti. Yes. Alright. Ndivavo. Alright, nashona soti ndimi. Ndokwamakutoshumira. Mukoma wenyu. Mari. Mwana kwete mukoma mwana. Mwana wehama yenyu. Mwana wangu Alright. Tuna mukoma indangotumwawo naye mungandituka. Indangotumwawo wenyu. Kwaendai kuna sijeni. Madhairies ari pamukoma section. Tiri palife. Madhairies ari munikiri. Ari mukoma section. Kwaidzokerai kuna sijeni. Sijeni mastafa munozikamwa zvemi. Munozikamwa kaimi. Ndozikamwa nani? Nemadhairies izvi. Nemadhairies. Okay, saka hanzi nemadhairies. Hanzi nemadhairies. Tokumbira kuti mukoma wedu atengerawo matiketsi 5 eko Haiti. Tiketi kuti 375 rand. Tikati mira ndivafonere. Aiwa. Sijeni vakagara pamba vavo vari rova pari nanga ndirimenda basa iwakaitopisa chaizvo. Madhairies mazviwa akakwai mazano ndiri rova. Masisi venyu. Kwai I'm a rover. When the time is right. Chakutengerai. Kwai ito zvino I'm a rover. Mazano ndakagara only God knows. Kuinda. Aiwa mukoma aiwa munodla mari munoenda kubasa muchidla mari dzenyu madira Georgina. Kuti chi? Munoenda kubasa muchidla mari dzenyu pamunodira. Ndidya pandinodira sini unokombodzoro kuti nyama yacho nyari kushanda. Okay, hamuchadzokera nyika namambozorora. Mbozorora. Zvikanzi naFatima, God bless you, Sisi Jane. Fatima, aiwa, God bless you too. God bless you too. Isusu tingochemera chiri tinoda ngovhurwa zvedu group redu revanhu zvisina vana. Ndatofunga matondimira kuti ndati kana mazowana nguva mundifonere ndida kutaura nemi. Nenguva yenyu makasununguka kana kuti zvedu makandifonera. Alright. Aiwa, ndinofanira kana ndasununguka ndandoga alright. Ndikaini mbotumwa nevana vangu kunopemba. Aiwa, kana ndakushanda zvangu aiwa handini. Vanotofanirwa kutoona kuti vaita sei a little helps in life. Alright, mukoma no iripo. Oh, thank you so much. Aiwa, zvina ndingaendesa ndawana matiketsi 5 mirai. 5 hazviiti zvondine sina kuma1. 5 tickets hazviiti. Mandituma.
mazuva unoda kurova ndiri kuzimbabwe izvozvi kumakadzoka rini ndakaenda for 2 weeks ndakadzoka mukoma munoroya chete hamuchandiudzi kuti muri kuzimbabwe kuti ndikubatsire mafuta zvakangosvika vanhu vakapanika vakafunga vati basa vari kutoka last week saka ndokuvauya kana uchikwanisa ndokutouyawo kuzimbabweuya ndokutowana ndokutowana baba vachikutema vachipika zvinzai saka ndobva ndati regedzai ndidzokere kana mukaona if anything happen mongondiuzo pamwe ndokandiri kutokuita kuti ndidzokere because vanhu vacho vari kutopanika dzokai modzoka rini dzokai ndifanogara ndabika mafuta modzoka rini ndiri kudzoka anytime I think anytime from next week mundiudze mukoma kana mama kungoburuka mundiudze mafuta pakapera hakuna kana anetsa uko hakuchina kana anetsa saka namoya please tell me zvaita ndakatoina nditoshokeka makaenda muchivhunduka ndakatoina nditovhunduka ende hapana kana wandakatoudza kuuya kozi vanhu vese vacho vese vaindiudza kavaitoti baba mangwana vari kufuma vakafa ndikati ini ndichiregedza ndiuye kuna sisi vangu vakazondiona ndasvika pamba but ndobva ndati chiregedzai ndidzokere ndozokuseya pane asi mukoma ndozvideva mbaka vakadzokera nei makaenda nemamwe pamunodzoka futi motakura futi mamwe hanimuona zvaitofaya zvaitofaya makatenga here tiketi renyu rekubhol makatenga tiketi renyu rekubhol vako rekubhol vanhu mimi hamurongi zvinobuda ini kana ndiholiday ndoprepare vakoma muri kuti chii imi muri kuti chisirura mukoma muri kuti kudikweni aiwa ini hamunangondipa information kai vanhu vari kuno vanotoziva information yavanofanirwa kuti vandipe ndoziva kuti zvechokwadi zvino ndakutenga tiketi muri kutenga matiketi sei ndiri kutenga pamwe chete here kana kuti sori kani mukoma munofunga vanhu vakawandisa imi inzwai mukoma mukuti kwanzi yakutozara iyo yakuita full out iri paid out yakuita paid out saka izvozvi dei vanga pasina shumburesika madhairis atikwa naisisi mediko maigani vakaendepi tiri palife izvozvi ndindoti naini mukoma ungowarorega ndivafonere ndivatoti kwai naini mti sisi meditsvakirewo zvemaigani muti kwanzi ngavatsengere matiketi edu haiti 5 kudebheni kwawanda matiketi uku ndikati kana maigani asi vakadi pamwe munhu ari kugwara rega ndivatarisi kana ndachitoi kuzimbabwe koko ndakatobva kulast thursday ndichisvika kuno zvino futi vamuchifonera hanzi hatitasi kuti vafema kuscreen saka ndikati oraito chiregedza ndibhuke mushonga ndiri kunoko wekuti vasaite peni saka ndikuda ndatosvika ngufamba ndikuda kuti nditaure nemadoctors vari kunoko kuvandiodhere kuvaita seiko vane niteni vachirwara wani makambondiudza zvepaya kudhara paya pandinaifunga kuti vakapora paipa ndakataura but vangu vachingorwara vakazobatwa cancer yeprostate cancer but yanga yatospreada kudhara but baba vangu vakura ini akuvai paipa vairamba kuzvandiri vanhu ndingoda kugara ndega ndosaka vakaramba musikana uya ndosaka vakaramba musikana vasingadi kupa munhu bedeni vanga vasingadi kupa munhu so ndakazoti ndanovatora vari kuvagara tivarapisi vari kukati madokta patakazouya vanga vakuti baba havachararame for a long time ndakatozvionawo kuti aiwa iye zvino haisingi yave nguva yavo yekuzora zvakaoma asi nguva ndeyamwari mukoma right saka sho vanhu vari pacomment section ava maigana vamuchibvunza ndavawana maigana vari kubva kumusha vachakutengerai 5 tickets havachakutengerai 5 tickets ko maigani matove celebrity padiaris ndati matove celebrity padiaris
Yakaoma. Aya vane flying chapai. Flying regaiti toudza ndichaudza iye organizer achakene ticket renyu. Muna June mkoma tukuya ikoko muna June. Africa iri kuya ikoko. Muna June. Saka mina ndikukusira ifly kwa WhatsApp kwenyu. And then ndichaudza munhu ari kuorganiza chengeta ticket ramukoma wangu. Alright. Kana ndiri muno munyika muna na chinuko. Memaindepi komukoma musama muda kufamba here. Kwani muri vemaholiday kaini? Kungodaiwo maenda kuSpain. Kungodai maenda kwakati. Unotravela ukati ndisi yave itatembera. Taurai henyu. Taurai zvenyu. Taurai. Enjoy your every second. All right, mukoma musazokanga nakunipa mari yematikets aya andatumwa 5 aya. Alright. Ingori 2000 chete matikets achona 5. 2000 chete. 2000 rands. Mukoma saka munoti ndikuti mapounds. Alright, iripo mukoma muserapo. Saka matikets ako 5 ayo muka uzondirangarira ridza maigami mukoma wangu vanotenga manje. Isapota hombe chaichaiyo. Mukoma wangu chaichaiyo vanotenga. Ndakarira chida kumota navo paChristmas 9. Kokwani. Saka 5 matikets ayo ngonyora pasi. Chavaudza. Anomaona. Saka guys ndakwinda. Kumira 25 tichikona kusipa kwa alasi. Island, hello. Hello, SIS MELLY, muri right? Mushe kuri sai wakufana good time. Kuri sai. Kuri boss ako kuri sei. Cons basa. Stress dines. Abasa lolo. Ndiko. Okay. Ende wakufana good time yakanaka ndichitsvaga. Apa wakufana ndichitsvaga 5 matickets. Ayo unonyadzo kufemirwa nemuya waMwari. Hada. Kufana ndichitsvagira madhayari zangu. Ndichitsvagira napunhaudo napuna 5 matickets eku Haiti uko wafona Island. Tikati zvaita. Serious ufunge abana bodhure here. 5 zvachari ngoda 2000 ka 2000 rands chete. Napuna ka. Manje ndisikuya kasha anti. Ausikuya kuti? Andikwanisa kuya ndiri pabasa. Ku Haiti? Aiwa. Kwete kuBow yeku UK. Haiti yana madhumbe yeku Durban. Yeku Durban. Vari kuti yavo Haiti muna April, May, March. Ipapa somewhere ipapa. Munani ndinosoziva. Nemi ndimunani. Ndimunani iwe. March, April. I think the April. Muna February. April. Muna April kuma date api. Date ripi guys? 20 something I think. Kumwezi wako muna May, hanzi muna May. Date ripi? Alright. Saka muna May ndendadzoka ndikuya kuZimbabwe muna April wini. Ureza muna April. Iye rikunzi muna May. 1 month. Pamusuwa 1 kusvika musuwa. Usadzokera usina kundudza ndisina kubatisa ndikiri mafuta. Sipa kwa Lazarus ku Island. Sipa kwa Lazarus ku UK. Inini ndiri ku Cyprus. Cyprus kuchikoro. Aiwa ndiri kubasa. Okay. Saunodzoka rini? Wati May ukuya kuno, wati April ukuya kuno kuzodzokera May. Saka no problem. Dechiroro kwaikupera kwai 6 May. Alright. Anti Mary ndikuda karaundi yemotikari. Asati tanga but toitanga manje. Mukutanga rini? Toda kupedza iripo. Ndikaturwa moyo nema groceries. Musadaro wedu musavhairire vako.
Aisati yakutora moyo. Ishayenza kutora moyo zvakanaka takaibomira. Ikona ikakudaro wedwe. Ibomira uyenza kuona rara kunyatsosheyiwa ndopari yenza kutora moyo ipapo. Iko zvino hatiri malolo. Oda komo tacho kaitengera kuno kozodi. Kune mwana mukomana wandoda kuti inini futi maybe I can relocate ku UK manje. Saka ndikambouya kuZimbabwe pane mapapers andiri kuda ekuZimbabwe. Akabuda chop ndo ndinotoenda ku UK. Saka motoda kusiya kumusha. Ndoda kusiya kumusha. Okay. Hapana kuimba. Inopinda zvarini? Mota. Aiti iyo round yacho. Katapedza iyo inopera na December. Iyo yemagroceries. Antoda kumbotesta mawaters nenyaya dzema round dzinonesa ma streets. So I want to test the waters anatinavo kuti are they really all that honest? Because ye mota inenge yamare kati wandika. Aiwa, inemi mukati inokuti haindineti. Inemi antimedi haimbondineti kana. Batoda kuona atizi aivotambiwi nevanhu tuka mutambo wemuta unoda kutamba nevanhu at least 10 and 10 kana 12 kuti gore ri 12 anyway 12 kuti gore ripere mwedzi wega kupowa munhu achinotenga mota yake 12 people only. Yes. Saka tichida kutakata testa mauta sikuona utafa. Alright munhu saka iripo ozo ukazotinongera mari yematickets 5 yaya uzotikandira. All right, it's okay. All right, iripo mfano. Yeah. Thanks. Ndakwinda guys tosangana time. Muzondifungidza ndika muzondifungidza mfano wangu kusaipira C5 yake wo matickets. Bye bye guys, tibatana time.